Hi guys. Hey guys, muri say guys. Hans Dayan Shimanya. Yes Kanpeshi. Yes Rudo. Farai Talent. My Nigel. Julie. Yes Julie. How are you, Jules? Guys, naboti gati bikega. Chitandara. Nasinda tsegani bobika fish. Ndukunyanza kufunga fish shades of boiled fish. Sakanda tsegani bobika fish. Bobika fish nasi. Tichitandara. It's been a minute guys. Hanzi matera kanda kudzai pa comment yangu kuti zvakwana zvokumura. Yes, the deputy parent, how are you? Get organized professional. How are you? How are you doing? Musimanda muri say yes Mati Alice zviri say guys. Oh my guys, kuno kwapisa guys. Kuno kwapisa. Kwapisa guys. When I forward. Kuno kwapisa guys. Kuno kwapisa. Kwede kutamba andinambofunga kuti UK inopinda ngambo last year kuchipisa but not shakadai. Not shakadai wa shokunoka. Ndikukunda ngoma kurira guys. Ndikukunda ngoma kurira shisquid. Kwapisa guys, kwapisa kwede zvokutamba naiwe. Kwapisa guys, kwapisa. Kwapisa guys, kwapisa muri say guys. Muri say guys. Anyway, mira ni mbotanga nokuti I'm very disappointed guys in you, my diaries. I'm very disappointed. Umana ndinombo wokora pano ndombotaura guys. Ndombotaura ndakira kuzvitaura izvi. Anombari kuzvitaura. Pane picture yemwana yaenda poster. Pane picture yemwana ari kushaikwa yaenda poster iyo. Picture yemwana uyo ari kushaikwa. Yaenda poster akashaka kwa mutare mwana. Ashaka kwa mutare. I'm very disappointed. I told the mother that you know what my sister and dukunyepera and suzomboita makuwa one disappointed zvokuti guys kuZimbabwe hakuna nganga dzechokwadi uku dzasara. Nganga dzechokwadi dziri kuZimbabwe dzasara guys ka dzitori kumaruzeva. Andika kumaruzeva uko ndokwadziri. Nganga dzasara chedzototi kwa nganga dzinorapa dziri kumaruzeva. Please musatumire vana kuti vaende kunotsvaga zvimwe zvinhu zvisinei navo kunganga dzefake idzi. Ani muri kuona ndinokumbirisawo nemweya waMwari guys, nditererei musadyirwe mari nenganga idzi. Yes do maybe musadyirwe mari nenganga idzi dzekuZimbabwe uko. Ani muona dzichiti kwanzi tinogona tinodini vese vamunoona vanoadvertise pasocial media ava guys. Hakuna itora mari United, tora bag United. Ani muona pane mwana ari kushaikwa guys. Kana mukaona mwana uyo please angona mwana kana tangofungidzira pamunenge mamuona please let me know. Mwana uyu akaenda kanovhundusigwa. Mwana uyu kendi taure nyaya ibva pakutanga. Mwana uyu mwana umwe wedu mai vekuya vekuhligwa mari yavai nemukomana uya wekwamai masowe uya. Mai vekutorerwa mari nemukomana wekwamai masowe uya anonzani taura isera kemucomment section. Anonzani mukomana uya wokudla mari yamai ainza ishanda namai masowe wokudla mari yemwana uya yekudla mari yamai anonzani. Ainzani mukomana uya guys wokudla mari yamai ainzani. Ainzani mukomana uya guys. Yes Queen B. Molini zvise guys mwana mukomana yokudla wokushanda namai mazowe uya wokudla mari yamai unonzani. Anonzani. Taura ini zita rake. Ainzani ko point ainzani. Ainzani ko mukomana uya guys ndikutsaya kutsvaga zita rake. Hi Chido, how are you? Guys, ainzani ko sekuru vaya kutiza. Sekuru kutiza nzani ko sekuru vaya. Ainzani ko point. Ainzani ko sekuru vaya. Mukomana uyo kuno ashenda na mai mazo uyo kutora mari ya mai vaya yekosi 6000. Akatiza naye anzani. Mai vekuya chichema straight pana pakazombena kwake tina. Mukomana anzani ko ya. Aiwa sivarashe aiwa. Mukomana ari kuno ku UK yashandira mai mazowe. Wokutora wokubira mai vekumbo yapana pachema mari vaya. Solid. Good mighty. Solid. Yeah. You want a good name? Never tambure papa. Solid. You are ku UK yokutora mari yemwana mai vaya solid yoy. Anmana. Saka mai mwana vaya kubva ipo papa nyaye kuti anokonsa kubuda kuenda kunze kwenyika. Zvanga zvichimunetsa zvanga zvichimbata. Saka munoziva African belief yedu sevanhu vatema. Anomaona. Mai vakabva vafunga kuti maybe pane something chikuitika one mwana kana kuti naivo. Handika
ndobva vati vawawo kwakaudzwa unomwe munhu kunzi mboendai pakati munotsvaga kuti chichiri kuitika pamwana. Handitika mai ndokudi iyo vari kubasa kuSA ndokuti kune mwana chinda pandakati pakati pandaraigwa unodini unounzwa vanokurondedzera kuti chii mwana ndokuinda mwana mudiki muri kuona mwana mudiki that guy ndobva mwana yaenda kuya asvika kuya n'anga idzi ndedzefeki guys dzamari dzevanhu guys ndobva yasvika n'anga yakaenda ndobva yatanga kutaura kuti uri kuda kutourayiwa iwewe uda kutourayiwa kune nyaya yemari yemacos yaya mai vako yavakajutiwa munhu yeye akatora mari ada kutokuuraya life yako iri pariski hanimona. Saka mwana uyu akazongofuma asipo pamba haasi kusika mwati ari kupi hana wakaonda akangobuda hana kudzoka. Saka hatichaziya zvino mai vacho vachimutsanangurira vanoti nokuti ava kugara everyday ndaone kutsvaga isi ndikakochagondodika seini izvo zvimasto zvekuno zvimakasizvo makava kuti anzi mwana agara achitaura everyday achiti kwanzi ndiri kutya hanimona ndiri kutya ndakanzi ndinofa ndiri kutya handi muri kuona. Saka mwana akazongobuda pamba ndobva aenda hazikamwi kuti mwana aripi as we speak hanimona. Saka mai vambomira chiti pamwe mwana ikuruda tomwa mvura inotonhora guys mira ndotoka mvura guys hai napisira chasiriwa napisira ni mupasati napisira anakumira mushe guys anamira mushe mwana uyu akazodini hanzi saka akazongobuda pamba makuseni ndobva disappear hasikiwa mukuti ari kupi. Saka mai vari kufunga kuti inogona kuti chii anogona kuva akatiza izvozvo zvaiudzwa nemunhu kuti chii kuti mari haina kudzoka akaramba nemari zvachose munhu yayo. Saka mwana uyu ndofunga zvazvichimushungurudza here handi muri kuona asi kusika mati ari kupi. Ndatomboudza mai ndikati I'm very disappointed nemi amai mwana uyu mwana mudiki mai tuma mwana kuti anzi aende kunoningirira kune n'anga dzefeki dzamunozenzo kunodini imimi basa kamana ndonganga enda imimi mai imimi waigusava nekuzvino zvino mwana chasika vakanovhundutsirwa kun'anga uko ndobva atisa hanimona. Saka please guys pane mwana ndaposta uyu handika kwamutaro uko kana mukamuonawo kana kuti ukangofungidzira kuti anogona kuve ari iye hanzi mune nozini hauzvizivi vakudhara hanimona. Kana mukangofungidzira kuti anogona kuve ari iye please ndibate iwo nokuti mai vacho vasina kugadzikana vanhu vakungotsvaga handimoona kuti mwana ari kupi please handimazviona please tokumbirawo 2024 unoisana nezven'anga izvi guys hakuna n'anga inamatai guys ukaona nokuti ndipe mari hapana guys ifeki dzega right mirai mbotora ndikuda bitafisha kutaura nyaya right. Chimwe chechitu guys aiwa regai mbotanga nekutenda guys ndoda kutenda solid ndoda kutenda guys. I want to thank ndina hanzvadzi yangu yanga iri panapa hanzvadzi mudiaries mudiaries manje chatsvagira murora panapa vauya kuzondiona pano vati musisi muripi ndoda kumbokushanyirai sisi chingurumai mudiaries wokutodaro handitika ndobva ndati uyai ndiripo vanhurume guys handisi skeptical zvangu navo handitika vanhu bo handimazviona plus baba varipo zvavo asi kuti vanga vabuda havo vari kundofambirawo nyaya dzavo handimona. Saka vauya zvavanzvadzi vava yakagara vauya zvikandoda kusapota vatenga kamfota makamfota ndinotengesa guys makamfota ndichiita 120 mamwe 100 zvikanzi sisi makachipisa handimona. Ndabva ndatengerwa kamfota iroro guys re120 ndabva ratengwa ne150. My brother, I know that you might be watching me. May God bless you beyond. Vavatenga nemachebe yavo, vane locks ravo. Zvikanzi ndakamboshandisa inoita zvechokwadi, inoita shanda zvemashovu zvangu raitokura. Saka ndatanga malocks angu ndatifudzana malocks akakura nokurumidza. Aiwa vagara. Tikauya tikatandara, tatandara tichitaura nyaya tindondedzerawo life history yavo. Aiwa brother, hadi brother vechikuru vatari kuma 50 years. Hanimona, but ndiwe nabhuti vanogeza vachiri kuzvinzwa. Hanimona, ende vari single. He's single. Vanudza nyaya yavo he's single chai. Saka ndavati toda kuita show yevarume based on all this experience amandiudza apa twakadzi ndoda kuti muye tisangane imini apa toyese kurova massive show handika varume tiri paground tichiona. Saka we managed to do that. Vachauya you still have hair mafuta yes tell you yes vakambomashandisa. Saka vangatoya bvudzi ravo ratokura
ane malox mudziravo rakura saka mangu yakotora saka nda kutenda guys. Thank you very much my brother nerudo rwenyu. Madhais anombondisapota avandikandiravo masters. Aiwa masters handipiwe hangu, masters angu handipiwe hangu, asi kusapoti wavo kubusiness uku aiwa vanombomodheri zvinombomiramira kumafuta kumasiramu kuchii aiwa munombomiramira guys. You really supported me zvokutodaro mufunge ende makandisa wanzizi maite vanje vari kuno kuuk uri kure kwauri animoni. Saka munombosapota zvenya ndiri kushora handiri kutenda ndoda kutenda mwari zvisingatoiti. Ipapa vanambopisa picha yangu ndakapfeka t-shirt idzodzi dzatonetsa ndichipinda muinbox mune matisheti aherai simeti toda vati saka izvozvina kutota plug yekuti machezi auya isamakai so that tingofamba tichichena takaenda guys soda zvinopinda mhepo. Aiwa kusapota munombogona. Thank you henyu. Aiwa masters avandipi Rose ende Rose ambondipi kana masters. Rose mbazvita handipiwi masters ini asi kusapota wo kana ndichitengesa zvinhu zvangu kundi encourage wo kuti setengesai tinosapota. Saka ndinomanya ndichitengesa ndichaposta zvine ndichitengesa zvakasiyana ndimafuta mhando dzose guys, maseramu mhando dzose, maoil mhando iye zvino yasama. You need to bling guys. Uchibuda uchinda nevanhu fanira kuti udi ublinge anza ndidi munhu pamunhu wangu nditibe ndotenga. Jane ndinofanira kuti andalayaza neve vanounza vacho kuti zvinopinda sei. Ndinofanira kuti andalayaza nevano oraita tenda unoya kuseri. Ndinofanira kutanga ndalayaza nevanouya kuti zviri kuya sei. Sofa chakauya makamfoters ndiwaripo, makamfoters aripo. Hands there is no star button. Riripo iro ameno chichiri kuitika but star button riripo. Andona pakatonzi during this podcast you can support. Ameno chichinoitika but the star masters ameno zvinoitika o ameno zvanoita suka but azideva kuna izvo buti vavo. Aiwa ndibuti vakarongeka zvokutodaro mufungi vakarongeka zvokutodaro vakarongeka right. Hanzi uya akone kuningaramba sei uya. Hetscan laina ndakangomirirawo laina hanzi saize. Aiwa vivai ndaona ndogavzi zvakarongeka busu. Aiwa zvakarongeka ndai zvakarongeka zvokuti good looking zvokuti tukatonzi 50 unotoramba vati ndiye 50 ikati aiwa you can't be 50 ikati 50 ikati okay saka 50 zinoluka so I thought kuti mutori kuma 40s early 40s ukanzi no 50 anoona so yeah madisappointments mukati arimo avanosanganawo nevanhu hanzi no but ameno grace zviri kufamba sei I don't know anosangana kuone vanhu madisappointments arimo mukati mupenyu saiwo ndo vanhu vachipata chibika guys andichibika fish ndabika fish kagasa sina undasadza ndandisina hufu upu wa deliver wanhasi ndandisina hufu ndichitanga kutenga hufu saka upu wa deliver wanhasi upu wa deliver wanhasi guys right chichi kuitika mastreet guys what's going on mastreet chichi kuitika mastreet ndo madhara ndati chichi kuitika mastreet guys what's happening mastreet. Anyway guys sataenda mberi kana kuti kudi guys da nyaya dzokuti kana masika nokuti guys kinoita amusama kunokurupisa ndandifara neangazi yangu iyoyi taamusama. Guys, vanhu ngavageze guys, vanhu ngavageze. Kwanzi koye gudo ndakaiwana ipi ndakaiwa inye gudo ndakazongenda zveice block zvekudo ndakazoshaidza gudo ndakashawa ndakaushayiwa chamwari hawo gudo ndakaushayiwa ko ndaigowana ikoko ndakaushayi ndakaushaya guys right guys takupinda musama guys vanhu ngavageze azvakafiwa hakuna mbofiwa vanhu vese vapenyu ndikuona kuti tiriko tiri vapenyu isu aripo Florence aripo kwai
sei most are confirming saka nozvikuitwa nasokota ari kuita sei zuka ndizi kuti ari kumbonyatsondifambisa sei papapa hambe anombonodipa kana mari yangu mfunge yesisi pakwayalas andomboziti chii ndatomisira email wamwe chiri kuitika chi pepa zvimapepa izvizvi ndina nokupa mari mukoro unoshu masaza ari nani anokupa mari ndiani guys anongoti mari hanzi pana hanua handina kuna hangu hanua but ungokurudzira kuti vanhu ngavageze isama inoi kuri kupisa guys zokutozokwira kutanga kupuwa mazita kunzi kwaine kuno kuuk kuti kwai kune vanhu vanonhuhwa vaya vakazodai vanenge vanotaura chimwe chinhu chinenge chichiona guys vanhu ngavageze tigeze nokuti mapisiro akuri kuita kwazopisa yapechita noizichi mapisiro akanga kuchiita kwakushinyanyisa kupisa zvisingaiti hanzi takabhabhaqi tuye kunyamasha barbecue hatina tikuita baby shower one of our girls, one of our diaries girls ari kuno kuPeterborough tichakupa date saka techingoti vari mudhuze uyai kusupport mweweri munoziva kuti kana uri kunoku zvinenge zvakaoma uchita mwana uri kunoku kusina kana hama kana chii saka tise titori hama dzachona totonosapotana guys saka totoironga ndopata tichiita gochigochi musi uwoyo tichitofara tiripo mwana tichitotsvaga venyu tichaenda kumatumbotsvaga kumacommunity halls toona kuti tingasangana papi to Descan Queen Aisha tona tichingeta sei saka guys chokwadi chiripo ndechekuti nzwaika guys samba inoi vanhu ngatipanze kushuu right ichimboita nhasi mumbondiudzawo chipiri kana baba mumbondiudzawo kuti guys mudzimba umu zviri kufamba sei muri kukweshiwa here akubvawo fona baba wacho hello right kwati nefisha murukanga saka ndakana bwesaka supu nditoda kuitaita ndakana bwesa supu guys mudzimba umu haufa chimbotiza zvemudzimba guys mujolo haufa ndiri kufamba sei mujolo chimbondiza zviri kumujolo guys kuti kuzimba kuri sei hanzi bota nekupisa kwazvikuru rinobuda here come on guys tine duty of sex guys duty of saka munotongoita bota saka mucharega kuti ambota here just because kuri kupisa guys ndo zvimwe izvo zvinoita kuti zvivarume izvozvo zviende kunohura anomaona saka ngomupa kune uchipisa nemuchibuda ziya mai mwana munongoningirira munongoitawo like makavhura mahwindowo you know muri pasiwo pakapetiwo mungoitawo pametiwo anoona muchingoitaita zvamunenge muchingoitawo anti muri kuona so yeah musazoti kwanzi yeye hamuiti muchiti kwanzi yeye hamudi hamuye kwapisa kwazodai so vapei vana baba ava guys ndotozeri kuti vana baba vama stupid bastard sometimes but itai muchivapa nokuti dzimwe dzachona kwenguva chihure chacho chavanoita chinosemesa anomaona ende chihure chacho chinoita kuti vakadzi vaore mwoyo mukachasa kuti vakadzi vari kuchema sekugrupu rakanzi masmall house and big house uko vakadzi vari kuchema guys vakadzi vari kuchema vachipostana ina ndioni zvinoiti guys kuti poste nomukadzi saka chokwadi because need kuposta mukadzi handitoioni mupara njongo murume guys pane kuposta mukadzi kuti kwaisina nemurume wangu ukaposta avambofa vakasiyana because waposta anomaona avambofa wakasiyana because waposta usatozvinetsako the best chanoita murume wako ndiye benzi varume ava vandu vari kugwinyisa vakadzi amoti dei paitwa zvaita se imimiwo vakadzi kana mazoziva kuti uyu munhu ane mukadzi wake handidei zvaigonaka zvitonandoza nemukadzi zvina mubatsane muponde munhu wenyu iyeyo nokuti ndiye mupara njongo guys pana kuti mukupostana kwakakutombobetsere chinhu ende the more yamuno hanzi zuka vaibhadhara vanhu here zuka vaibhadhara unoda kuti posta murume posta mukadzi guys hazvibudi ukuposta mukadzi hazvibudi guys zvinani posta murume nokuti murume ndiyo nyoka yekupedzisira ndiro hure rinenge richigwisanisa vanhu guys varume ava vaka hamuzivi guys vakadzi vari kuchema ini ndinosoti varume handisi kuzoti vavapadze nekufa ini vese ndinosoti vapadze nekufa nokuti mahuriro avanoita chihure chacho chavanoita hachisi normal guys ende iniko zvinokubva nhasika ndakawa mukadzi anochikwanzi ini ndakatohura ka handitomira naye handitobhomusekana kuti kudini because vakadzi vapinda pakaoma nenyaya dzevarume handina hanzi handina kurifarira grupu rendakatobuda hangu rinokuza forogonya but ukatarisa faithika
sometimes vakadzi vanosvika pakuperera kuti oita sei because one unoza kuti murume kana akunyengera ukamuudza kuti senana zvaanati kuti anotooneregwa. Murume kana akanyengwa anotooneregwa. Handiona ukada kumubvunza tiye munhu okudaiso haambosipi kumubvunza anotoonerero. Saka vakadzi havakwanisi kurova murume. Handiona kuti amurove murume hakwanisi. Saka shungu dzake dzinotokana kuposta munhu waniposta munhu zakubetseri because uyu munhu wati wapoposta haamboregi because wamuposta haamboregi because ndapostwa anongoramba achienderera mberi. Handiona saka vakadzi instead of kureta varume beta kutoposta murume wacho pasaidi mukadzi pasaidi kana wada kuposta usaposte mukadzi ari ega. Handiona I think izaita kuti vakadzi vambobatana hanzi fadza vari kumchidaro vabuda vapo ndivanga vachifona papana kuchiita fona but chero varipo ndikuzvitaura because ichokwadi. Chero varipo ndikuzvitaura because ichokwadi. Handiona vakadzi vari vashungurudzwa nevarume ndochokwadi. Vanhu ngavagezeswe. Handiona vanhu vari shungurudziwa zvisingaiti nevarume mukati mudzimba umu. Guys, alright, kana pane vakadzi vadambofona ufonai vari kusangana nazvo mudzimba timbonzwa kuti uri kuchema nei tione kuti tingabatsirana sei. Fonai makasununguka kufona tione kuti chiri kunetsa chii. Yembotaura nyaya dzevarume vamwe vadzidze kana tichitodai vanhu vamutovenga varume kana tidaise but indodzina nevanhu guys. Every day ndine ndichiwa nyaya idzi. Handiona every day mukadzi anenge achachikuchemera every day guys. Moti zvinonakidza. Moti zvinonakidza every day unowana makozi 4 3 4 5 3 4 5 evakadzi vari kuchema nenyaya dzemudzimba. Moti zvinonakidza guys. Moti zvinonakidza. Moti zvinonakidza guys. Moti zvinonakidza. Vanoda kufona kuti mumbotaura vakaremerwa havo vari kune zvemudzimba izvi vari kugwadziwa nezvemudzimba vari kuchema. Uyai uyai fonai tione guys. Musatombonyare zvenyu musatombonyara kani. Fonai tibatsirane. Vamwe vanongobatsirwa padhayaridzi apa sekutamba sekuseka kutonzi fadza vakutoziva mumastite kuuk here. No vaenda necousin chiko cousin yavo cousin zukuru chindiyo cousin zukuru men zukuru cousin auya nemotikari vambotendera mudhuze angu yakuzovaona saka anobva kuBirmingham uko saka vangotendera kungonomodza ipiri dzitatu guys kungonomodza ipiri dzitatu saka umboshaya anzi hapana nhamba admin shumbure spina nhamba mumbofona guys. Ini ndakangoti vachisvika kudaiso guys ndakamanya kunobata foni. Handiona kazhinji foni yemurume handibati asi ndine 60 cents inini ndine 60 cents yekuti sometimes inotondiudza kuti do this ndechitotry by all means kuda kuavoid. Handiona but 60 cents iyo ikaramba yakati nemitete zvandinoita ndinototanga bata. Handiona saka ndakazobata foni ndofunga kuti pane matata akadhilitiwa ipapo guys. Matata akadhilitiwa ipapo nokuti panotoonekwa ende panotoonekwa kuti pane something chakachitaurwa ipapo asi kuti matata akadini matata akadhilitwa guys. Ndozvandakatoona ini matata akadhilitwa but ndangoti chingoma chinobatwa chete chikangorisa chinobatwa zvandakangotaura kuti chingoma chinotobatwa chete achike kubatwa nokuti vakataka chati yakadhilitwa chete ende chati yanga inogozoshaikwa chati sei nai guys. Chati inoshaikwa sei mamwe machati esa aripo chati iyoyo inoshaikwa sei zviri kufamba sei ipapo ndakatoona kuti something is wrong. Chati yakashaikwa mamwe machati esa aripo iyoyo something is wrong. Namba iyo yaiswe fona iyo ndakatomira kuti ndichitozoona kuti aufa anobva kuti nditotozvibata chete zvinowanikwa fona inamba yaiswa iyi. Ndatoona kuti something is wrong here. Yandepi chati yafamba sei saka ndakatotaimira zvindakatojegera ndakajegera. Ndakajegera guys jegera.
Hi, dear. Hello, dear. Hello, Sis Mary. Hey, Sujiri say. Did you write to say? Musha, kuri say. And this is right, Sis Mary. What's going on? I also came Nemasio as wife. Okay. Vandatora dependent wangu, Sis Mary. Now all of a sudden, nona my phone number. Unonyatsonati girlfriend. Inendoshanda my shift, I pick my shifts, my extra shifts because mnongoza umabuze kunokuti nevana kuZimbabwe namai vangu. Sisineli unosvika munhu akatoisirwa message. Yes, unozotora nguva. Vamwe vasikana vacho mazimba chaiwo because ishona. Yes, someone not Zimbabweans are there, but vamwe mazimba. Sisimeli pane zvimwe zvokuti munhu anombowandisa ka apa haasi kutowandisa like kutoita zvozvo zvokuti pafesi pako uone mugona tiri kuZimbabwe kana pana kana chandaiona ndaita zvozvo zvokuti pamwe foni yake ndoinenge neairtime ndotombofonawo chiti nditaure namama vangu kana anyone ohama ndaitobata foni kuZimbabwe ende ndaisanyanyoscrutinize because pamba storina kana aiita aidelete but izvezvi sisineli akudelete kwechinhu kudherera chaiko apa nongotiti stress yekubasa wouya kumba wostresswa sg ubvise munhu unongochifunga kuti ndikamubvisa hama munozivawo culture yedu tiri vana vadiki zvisingaite but inini ndakangokurawo ndiri munhu anongonziwo anofolowa zvinhu zvefuti kovana mumba hapana chinoitwa ndinoita zvese kana uchiti hapana chinoitwa ezini kureva kuti chiabhadhari mabhills kana kuti haaite bonde mabhills abonde handichatoite naye ndoita nemunhu kondikazadza chirwere ende unongotendawo Mwari kuti ndakazvibata handisina kana pfungwa dzacho kutongoita zvemashifts angu but mabhills ndinoita ndega ndobhadhara rent ndotenga kusa vana ndichingotumira adzimai vangu pamboiswawo marera vangotumira saka ngavaafeti zorori. Saka iwe uri kundiudza kuti iwona uri kundiudza kuti murume uyu haasi kukubatsira mabhills ndokuti awegasi iye chake kungotora mari yake chika chinopa magirlfriends. Iwe uri kutya kumubvisa padependent pakosti rako because uri kutya hama. Umwe mwoyo wacho kutoti hutsinyi ndonzwange ndendamitira utsinyi. Saka iye haasi kuita toda ngokubvunza upindure wega. Iye haasi kuita utsinyi here. Utsinyi sisimene. Saka iwewe unofanira kugamuchira nonsense dzese here because une conscience inenge ichikudza kuti zvari ndikadai so utsinyi. Unofanira kugamuchira nonsense yese here. Muno mune mabhills muno mekuti anotoda kuti mubatsirane kuti to wega you can't. Saka iwe kana watambira kabhadhara mabhills yake mari yoenda kuvakadza. And then hapana chari kumboita handichambobvunza. I think tokutorarama semafriends because but wakambozama kutaura naye nezvazvo my first days zvichatotanga I tried. Munhu anotokuignore munhu anototaura muchipopotedzana atozvinanika munopopotedzana anotokuignore unotaura upiwe kana d kana answer kana g naikola ko hama dzacho wakambobvunza here ndakaudza masisters ake and mama wake nadhiri wake vakashaya but ane masisters ake mamwe acho atorimo munomu vakati chii ndozvinoita imba tikataura naye but unonyatsoona kuti hapana munhu ari kumbotaura naye dai aitaurwa naye dai akachinja hapana sisimeni kana kuti kuafrica ndizvo zvaitongoita but wanga usingazvioni ndozvandakufunga kuti pamwe paidiletwa wanga usingazvioni aitongoita haana kutangira muno muuk haangangotangi nhasi hazviiti akatangira kuafrica but wanga usingazvioni apa ndina kufosa munhu kuti auye munhu akatonzi nemasisters ake iwe tevera akati aiva tinditira ndiuye tikaapply munhu auya akudai haasi simeli tikurarama sehanzvadzi muchirara musame bedroom
handiti ndakurara muspeya handiti morara muspeya mumba mako maunobhadhara kana kubika ndibike sisimeli kungobva kubasa chikafu changu muefraya chandoda kudya ichocho ndodya iye hameno saka iye haasi kudya mumba not haasi kudya because handibike saka edha anoodha kana anongoya wachirara ari kuenda kubasa anoenda but handitoziva kuti mafirst days aakauya hapasisina marriage hapasisina marriage hapasisina kana matove kutoti iwa uchatobika usvika wakaguta usvika uchirara saka like iye pakusabika pa hatobvunzi kana kutaura kana anything kana ini dzimwe nguva ndotodya kubasa munoziva kana uchishanda kumahomo munotodya ndotodya kubasa ndotosvika kumba ndichidya kana yogati ndichirara hey hauna boyfriend kola kana sisimeli ndinoshanda ndinorara mazano ndinooperata ne3 hours sleep ndoshanda through and through kana munhu akakurira nhamo munoziva zvezvo zvekuti unotya kana kugara usina mari ndogara ndiri kubasa ndozvanda because ndakatombofunga ndikatoita stress ndikamboonda ndikaona kuti apa ndinogona kutofa ndikaramba nchingo. Mune vana vangani? 2. Vakura sei? Ndikaitawo yekuita vana vakatedzana, umwe ane 3 umwe ane 5. Saka ari kutumira here kumusha? Aite vana vacho vanotogara na kola uri kuda here the honest truth yako? Taurai sisimeli. Ini nangu ndakazvimirira kola ndiwanzo kuudza vanhu zvinhu zvakadai asi kuti chanduku watotaura wega kuti tugarisa budzi nasisi kola apasisina marriage chavepo ndechekutika wakangobatsira so yachona dei yanga ichiaccepta kubatsirwa dei yanga iri grateful aitengera vana vake chikafu kumusha kwavari achibhadhirawo mvura inoshandisa omuka achiflasha every day omuka achikwatisa magepsi mai mwana achigeza izvi kunochipisa kudai munhu anenge achigeza mvura inopisa kunodziya kune kunopisa kudai mai mwana achidini orega kubhadhira kana mabhiuzi iwo chiti kwaitsitsi kola indena ndiri nanguka chitoita kuti angodzokera kumba ngangokansela ako ainde ake aiwa kola kansela ako ainde kumba ini ndakazvimirira tichanzwawo vamwe but ningi wangu I can hear nevoice kuti uri kuenda unotori munhu atori akatoomerwa ari kubatikana nazvo but the matter of the truth tutokudza pajekerere kana achona live ino ina ndiri kuti move on kola COS nderako got nothing to lose masista zake ngadzokere kuAfrica masista anomutsvagira COS rake auye ega opengereka ega that's okay still wagara ungobhadhira mapills ese ungobhadhira zvese uri one so you can still do it wega kana chitumira vana vako uchiti vana vako vauyewo kana kuti iko zvino umbomira vana vasizvari vadiki child care zokuraya wombomira uchitumira vari kumba wogarako wega kola zviri nani mamuchigara manuzi mangani? 2 bed. Aiwa kola kana wayo one unotsvaga chiapartment autombonige 2 bed kana wayo one unotsvaga chisingle apartment chako kola chaunotobhadhira 600 700 2 bed vamunenge uchitobhadhira kuma 900 izvozvi ndaitoda kutora vana sisi no mwari 2 bed kwaida kutounza vana but ndakatosisa paside no chimbomira mira vana vako can still come even after 3 years kana 4 years as long as uri muno vana vako they can still come for now rega vana vambokura child care kurerutsire chibuda mumba iwewe kana zvichire choga pamubude uchimusiya chite kana uri one lease agreement futi zvinonetsa nokuti akasabhadhara uno blacklistwa ndiwe andowana ngachingodzokera kuAfrica. Aiwa mai 2 kaiwa fisa ngakansele vasikana ndopa kutukuita era ipapo vasikana ngatiudza nechokwadi mai 2 waunza munhu uri kuti murume wangu the fact mira tiudza nechokwadi nangu handisi kuputsa guys but I'm just saying the truth ndaunza munhu handika nditi murume wangu handi tikuma kubatsirana the reason why I brought you here is tibatsirana tise life handiti wauya kunoko wotanga kundichinyira ndidzime kuchitsaite wotanga kuchinya uri muno mukati menyika wandika uchindichinyira nevamwe vakadzi zvekuita mukomana uyu achitotaura nevakadzi asingachadi haanzi achavigi akuita pachena achiita pamberi pemukadzi and everything neCOS remukadzi andi muri kuona achiona kumba uku mukadzi ndiyari kubhadhira mabhuzi ese cheke kungotaura nevakadzi mukadzi ari dai chitomborespecta mukadzi taiti pamwe haasi kumborespecta kumba kwacho kuvana haasi kutumira motanzwa ngamusiye angodai afare uyachimama uyari muno machirwadzwa iye achifara no ngamwenda kumushando tsvaga COS rakadzoke nai pane chinonetsa noshikanika she has to rutendo afangokansira nemhaka iyi ndipo muri kuita ere papa guys ndipo muri kuita ere papa kuti anzi ngavasiye vari muno andimona achishungurudza munhu arimo munomu come on guys.
akushungurudza munhu guys, akushungurudza munhu. Ngadzokere guys, ngadzokere zvake, ngadzokere because mental health yake right acharamba chibatikana achimuona zvinoita manje ka ameno rega timbonzwa edwa. Yes dear. Hi Sismeli ngaasakansele for this reason, not yekugara nemurume. For reason yekuti akakanselera murume wevisa haambopuwe vana. You will never sign any documents kuti vana ava vagozouya mabata mates dzacho. Because babavo kana vari pamabirth certificate is critical kuti vana ava vazouya muno. Akangokanselera baba vanomuitira rough vakaramba kusaina vana vatsike muno muUK. Ndio pane mates yacho. Yeah, it's true. Akangoti no, vanototi azviite, you cannot separate father and children. Ndio pane nyaya yacho. Ipapa asina kuwafunga. So Kola, do you like do by I mean like utasira tonazoya zvarini? For now, Sismeli, Makore, like you said, Makore, because in the Saka, you can even go back home twice a year, and it. Like last year, I went once, but this year, Ndugenda August na December 8. Aiwa, ndo to cancel a visa in. Munotesha aita Sismeli ka. Nokona kuti amire kutora vana. I know it's hard, child care, what not, all those other things. Now vari kuno ku they are doing it. They amira apinza vana. You understand Sismeli? Kuposa say zvangomira sikana vana iyo vari kuti mayezi. Ota dzimwe 5 years kuti vana vakura achipachingodai baba. No, they can live apart. Azvina basa zvekugara vese kana kusagara vese Sismeli. Memwana neexpense yangu shomona chopinza mahure memwana chita yanola. Iso tiri kuti list iroka rikapera ochaga kamba kake kadoko murume unochaga kwake. Chatiri kuda ndechekuti vana vazo, you guys, the whole reason yatakaita process yekuya kuno Sismelika was for our kids. They need to test of course. Vauye vaite life munomu. So the real truth is decision yekurora murume was yours to begin, and it's unfortunate varume ava vanotipandukira vanotitira zvakaipa handiti, but vana ava kuti tivanyime opportunity nenyaya yehurero hazviiti Sismeli. It's better wongoshinga ungobhoikanaka vasplite uyu list painongopera mwaende kwake but ngavagare muno vese kusvika vana apinda vedwe. But I'm not okay. Emotionally, she's not okay. My friend, I understand, and I'll tell you something, my sister. You are not the only. Kwabasa kwandoshanda ka. Tiri puno tese trinkuita basa rakafanana. Vanhu vari kuchema vakadzi nenyaya yevarume vava. Vamwe vanotogara zvavotara zvokuti mwari kubedroom. The wife is paying all the bills. People are doing it. But mukanyatsozvifunga, guys, the reason why we came here was not for us. Ukangogara wangozvireminder kuti the reason why I came was for my kids to get an opportunity. Unozati unogona kuzvinyaradza papain yaunayo iyoyo. Upinze vana, guys. Don't sacrifice everything for that guy. He would have won. Anenga wina zvese. Don't sacrifice this whole thing for vana vaendo vaunofana kungofunga kuti ndakazvita this thing for my kids. Let those kids come, guys. Murume uyu kauyu akatofeila mulife market, but what about those 2 babies? They deserve to come here and get this opportunity. Pola tukuudza kuti zvinhu zvika uchita go through it seems like akuna imwe way out. You really feel like zvatopera zvese wato, you know, but with time, guys. No, hanzi na murandakadzi anogona kusangosaina. No. He will sign because iye anenge achita una kumitira utsinye. Vana vake kuti vapinde hana basa nazvo. He will bring those kids. But we ukangomitira utsinye wavharisira vana vaya, guys, don't do that. If she can just move away from this guy, kungobva pari kugara murume uyu. Motangira ipapo. Maskara sei kola ndeipenyu vako simeni muri sei. Murume uyu ane utsinye kutaura chokwadi. Even maitiro acho ari kuita ka munhu unenge uine communication naye zviri ari nani, malines akavhurika ekuti mune muchitaura muchionesana. But baba vane hunhu hwavari kuita ka vanogona kutosatochaina saina kuti vana vacho vatouya ikoko. Kungoti meno hawo kola mashaya kana munhu wemudhuze wekuti mungakubetserana here, umwe achienda ku night shift
osara nevana, umwe paanopindawo kudhei like shamwari. Mukangotsvaga kana munhu ari musituation yakangoitawo seyenyu mimi, angoriwo yesingle parent, mobatsirana pakunhingikira vana. Zvinotoita guys, zvekutaurwa naMurandakadzi. Zviriko nhingirikiri zvekuti vanhu vari kuno kumasingle mothers. Pandogara pacomplex panapa, there's a lady akatouya akatinokera akati, please ndikukumbirawo mwana wangu akuenda kuchikoro kwenyika ukoko. I'm a single mom, but I've got vamwe vana vahombe, vamwe vakashaya nzvimbo vakadii, so she had to have her kids in my kids' school for 2 weeks before they could be moved kune vamwe. Saka chimwana anga newani chimwana chashaya kuti ochiendesa sei kuchikoro nekunomupika. You ask, you guys, you can be lucky and someone will help you. Takatongomubatsira, you see. Tikatotanga kunomutorera mwana nekumuwinzira mwana maskati. But tikutora vana 2 you're talking about 5 years and 3 years. I'm telling you, Sis Melly, it sounds impossible, but I've got they're doing it, Sis Melly. But I'm saying kuti uyu kuti akasika adzinga murume uyo anenge avharisira vana vave shame, mabvuma kuti Satani apinde avhiringe future kani. Musabvumire Satani apo. Kola, what do you have to say about it? Because you are ndio muridzi wenyaya and you have to think properly. Kune zvauda kuita uri udzwa sei hanzi tanga wapinza vana. Ndokuzvinzwa sesimeli, it's okay, it's true, but vana vangu vana vadiki 3 and 5 pane childcare yekuti mwana 1 it's okay. 2 ndo number 1. Number 2 sisimeli kuti ndikutaura nemi zvenyu but ndaneti. Ukaona munhu akufona imimi you are my role model and all, but hasanambotaura nemi. But ukaona munhu akufona achitaura, trust me, kutozvifunga handitye, ndinoita bundu pamoyo pahuro apa, ndinoitwa nge munhu ari kutsvoka. Ndinonzwa kutsva ndikatanga kuzvifunga chero kune chando chekuno. I'm okay now, ndaneti. And kumuona every day, munoziva before ndapinda mumba ndinozvivharira dhomu mota ndombochema, and then I go home kuti ndinofesa zviri kuitika. Ndaneta sisimesi. Ari kukuabuse emotionally. Iwo unotonida peace kutaura chokwadi. Imbozama kutanga watsvaga zvatataura kuti ukawana munhu ari akakusaraunda wekuti mune muchichinjana vana, you can do it. Right. Vana havatane kukura mamanje zvine zvapane kugara nemunhu wekuti hauna peace. I've got a question here for Kola. Kola, lisiye pauri kugara, if you don't mind. Lisiye pauri kugara, ndeye how long? Kupera rini? Renew after every 6 months. Right. So in up for renewal next month. I mean next week, end of June. Right. Kola, I think iwewe uchiri wakabatirira hope. Handiti. Are you ready kuti muparadzane nemurume? Hope handina. Akuda rudo chairo handina, but ndine pain, ndine shungu, ndine anger. Handina love. Unless love yachiri kusuppresswa nepain, neanger. The reason why ndabvunza mibvunzo iyoyo yanga iri yekuti, here's my suggestion, handiti. You can not renew list. Taurira naye kuti ina handicha renew list panapa zvadhakwa kana wazvipira, handiti. Kuti because kuona munhu iye ndo zvinotokupa imwe pain iri worse and you are not able kuchema ka1 zvipere. Ukanyatso accept kuti situation zvadhakwa musisiri mese usingamuoni every day, you can heal. But yekuti unomuona achita zvaari kuita, achitobhidhaira, achita say, you will never heal your heart. If you can or if you have decided, don't renew list iriri. Motsvaga yenyu small room, kuma 1 room kana kuma shared accommodation. Wogara nevamwe zvakanaka kwauri kugara wega. Wakamirira time yaunenge wakufila prepared kuwinza vana. Usamudzinge, usa cancel a visa. Canceling that visa doesn't heal your heart, my friend. It won't, but it ruins the future of those 2 babies. Ukangozvipazwa naizvo 2 more years, I'm sure 20 sumuke zvakanaka 7 and 6. Tatichi 5 and 3. Saka anenge ari 7 and
5 zvinenge zvaanani zvana zviya munozati munogona kutosiya tokarara wanga vari kungozviita vanhu we zvidangerous muno munyika wena kuzviita hazvo kuzvisiya hazvo kuzviita henyu vari kuzviita because hapasati paitika chinoitika mai mwana panoitika something ndopaunonyatsokuona kuti pakurara zvavari kuita vanhu zvinonika hanti kana ukatengeswa kuti zvinonetsa mukona masingle mothers aya zvavari kuita sisimei masingle mothers zvavari kuita like mukabatana pachenyu muri mukuru handiti panight shift it's better not kuti kumusiya arega but vari kuti kusiya kuti pane next neighbor wako nanhingi tuwana twese tunorara chinoitika iwe unonyatsoziva zvakaitika muno mati vanhu vari kugara mune kwake ya umwe nemwe kwako kutoti hamene muchigara uko odii pakadaro sepandiri imwe nyaya sisimeli yanada kukudzai pane zviri kuita vamwe vari single yandoziya inini yekugadzirisa visitors visa yana mama or something like that vouya 6 months vanombokurerutsira vodzokera vodzoka 6 months vokurerutsira ende zviri kutoita vari kutoinza someone from home voya vogara 6 months newe. Yeah, that one inoite kuti but is she going to be sure kuti vanopiwa visa racho mai notomwakurineli ndakariona trick raro pane mumwe musikana akandiudza trick revisitors visa especially kana une family isina ma-assets and things like that vanoenda kumusha uko vanoti vanopiwa bhuku remombe rekuti vane mombe 20 munhu akatopinza mai vake neiyoyo yekuti hanzi mai vangu vane bhuku remombe ivo vasina mombe vasina kana chii. But zvevisa zvinongodependa nekuti tianabata passport yako chete shezvi unogona kubatirwa unazvo izvozvo unogona kubatirwa nemunhu anokudza kuti reject ndikutokuudzai trick itoripo yekunogadzirira mabhuku kwasabhuku uko wonzi ane mombe 20 bhuku remombe ukoko rinopuwa munhu and for sure unobva wapuwa robuda. This guy anoutsinye and I would like to believe that sisi vachona vanotoziva zviri kuitika because kusataura naye kwachona kusvika muite bhuti nasisi ivo vari muno vanoziva zviri kuitika. Handisatembile zvemombe it's true yemombe inobuditsa sisimeli yemombe inobuditsa mombe inobuditsa visa mazviwo here mavisa mombe oyo uko pakaipa hana here vabereki kumba vabereki vake vakashaya ane mumba mavo ndiye last born anasisi vake vamwe vacho usenge rekutanga vatori vahombe ndimamasisi chaivo vahombe like vari kumusha ramama vavo vari kuno and they are not doing anything munowirirana andikangouyawo mumusha taitowirirana vamwe sisi vacho vatori zera rana mama vangu vanotonditi mwana wangu instead yekuti ndivatitete like things were okay ndozvandaifunga pamwe ukamboti titaure nemurume uyo azviti ndinogona kuzokupai nhamba kuinbox ndimbotaura naye timbonza kuti chii problem yake ingave chii akanadhatisi kana tisingazoiti kuti uneswe kumba he's not violent ndozvandada kuda kutobvunza kuti harovi hake sisimeri ndokumbura kungotaura guys mucomment section it was just a things I was throwing out there. It's not advice and not atore asiye vana. So for that, I'm sorry. I was not saying like legal advisor or munhu anoziya zvose. Kwanga kuri kutaura nekuti nesu tine hasha zvari kuitwa nemurume. Also shungu dzekuti vana ava vaite sei vana vapinde. Saka togona kutaura in just throwing ideas and some are good, some are bad. So for that one, I agree it was a bad idea and I was not advising ekudaro. Tukutsvaga solution chete pano. So I'm sorry. Area inonzi Chikona. Inini. Asha ipudera kushamari unaona kana kunyara sha kumbonyare takova kudhabi kudhabi she hakuna vanhu vakune matsimba akati owasi kwandiri saidira ndiri kwakawanda mabhoyi atori koma vekucameroon ora chirega ndimbo
taura nemurume wako first nondipa namba kuseri, then let me talk to your husband, then ndotaura nemimi toona kuti anoti chi, then we start from there because tongozamawo kana zvarambawo arambawo zvarambawo kuenda uchitoriko ikoko nasipagwala send me sipagwala zvinozatode pachinzi padhuze padheba apa taitombomushanyira kushanya kumba kwava kunoita zvokugara pasi chaiko chaiko. I think that was going to work. Kunogara naye pasi vese iyapa murume wacho apa toona tanoti dzinga chitikudii padhuze padhepi padhuze kungoti pane pachiona kuti kungomuka musi makazvifunga iye aripo kwakungoti asingazivi vese nemukadzi wacho varipo mungari kana masvika takumirirawo tiri kusaidhiriko hama dzemukadzi. No, it's okay. It's okay. Unibate kuseri and tione kuti tingaita sei ndibate kuseri asorwadza. Keep praying. Yeah, no matter I think ngatiitei so. Let's have COSs vambotaura the challenges that they are facing in UK. Takupinda kumateresi dzidzi. Rega tiburukewo. Alright. Rega ndiningirire. Mira ndipane wangu achimbofona. Avasa udyanzi. Alright. Smelly, what is say? Ndiri bosha. Ndiri right. Hey, nice smelly. Try group tesi. Rikuno ku UK ine masiyo yes. Pero zvanga tichida kubvunza notanda yekuimba. Alright. Saka yaisiye nyingi. Right. The guy tichipana ngachifona, mira tichifone back angachifona, right? Abi yangu ma COS fona itione. Fona itione guys. Fona itione. Fona itiutinzwe guys. Ma challenges emudzimba uyu. Amuri kusangana nawo varume be it vakadzi, everyone is welcome. Can you please call in and let's hear dzimba dziri kusei dziri kumira sei kubva zvamapinda muno mu UK? Varume are they still the same? Vakadzi are they still the same? Kana kuti vakachinja? Hello caller. Hello Magadi Steven. Ndiri right uri sei caller? Ndiri right zvangu. Ndingitangoro kungopa wangu ndikini kungorairidzo uyo munin'ina anga achifona pamusoro pemurume wake uyo ari kuita dororo mumba muna chirimo. Ngaasiyane naye. Okay. Nekuti kushanda kwaari kuita zvinezvi ndiye ari kubhadhara rendi, ndiye ari kubhadhara chikafu, ndiye ari kunobhadhara kuvanhu. Saka chaanomuchengetera mumba chacho ndinenge nditoshayiwa kuti chii chaanomuchengetera. Ndazonzwa mumwe kola achitaura kuti vana kuti anomuchengetera kuti vana. Kana aine mafacts ake mapoints ake ekuti anogona kumira achinyora tsamba dzake kumapurisa, achinyora tsamba dzake kune vemavhisa. Ari very strong. Vana vanouya zvisina murume. I know vanhu vaviri vakaunza vana asi varume varipo. Kana uine mapoints ako ekunonyora like as example haasi kubhadhara rent. Dai kwanisa kuti anotora ainge aine chance yekutora matext message aya achichengeta. Those are the evidence anogona kutora achienda nayo kumavhisa achinotaura kuti zvoni uyu munhu uyu hapana chaari kuita basa remagirlfriends. Vanhu vanoya zviri pachena zvisina kana signature yababa. Nekuti iye zvinezvi ari kuzvistressa, ndiye ari kumufidha, ndiye ari kumubhadhara rent. Apa ndiye akamunza futi kunoku. Vana ndiye ari kuchengeta kumba. Iye anenge akagara zvake musoro bhanga achiisa mari yake mumo. Saka ndimiwo munopaonawo sei ipapo. Pandirwadza kana ndarwadziwa. Plus ndinenge ndiri inini fuka ngaasiye imba ngaenda anotsvaga imba kana single room kana inonzi chii kana one in ka insuit one kana kaine toilet nebath mukati kana one room zvayo kushare nevamwe vanhu ngaasiyane nazvo because she's spending more money achibhadharira murume uyu. Vana vake vari kumba vana amai vake they will be safe anenge achitumidzira mari ikoko. Vana vachikura vana vati samukei and then ozounza vana akaunza vana zvinezvi vana vari vadiki kudai. So I tell you kaka haasi kuzoshanda semashandiro ari kuita because vana vaya vanoda ke.
ende futi ndanzwa mumwe achitaura kuti zvone vana vanogona kuenda vachinochengetwa nevamwe vachita munogona kuchengeterana ka but be very careful futi zvenazvo zvekuchengetera vana izvozvizvi kwete kuti zvinenge zvakaitwa but vanhu vemanext door vanenge vachiona vanotaura inini ndagara vanotengesa chinongoipa ndechekuti vanhu vanocherana plus futi kunigini kuchengetera vana kudaro mazimbabweans amene takaita semweyo yedu haisiri pamwe chete mukatasa manigerians vanenge vakabatana zvekuti isusu pachezvedu tinopedzisira taakutotengesana mazimba ndiwe at the worst of them all mazimba takaoma veliwe takaoma ari kutoshanda zvekutoti mangwana ndichengetere unopedzisira kutengeswa futi unorumirwa saka ngaasiyana nemurume uyu one ngaaende anotsvage pake pekugara ngaarege kutomboita 1-2 point yekuda kufunga kuti zvoni zvinondoita sei no ngaaende akangoziva kuronga mafacts ake chete mafacts ake ekuti anotaura kumapapers ake aine mapapers ake akakwana murume uyu haasi kusapota nyanga naizvezvo akati anomudzinga ikoko kaka anotaura kuti haasi kusapota nigini fact yake yeye anenge ataura mapoints ake yeye anenge ataura izvinezvi kuti izvinezvi munhu ndaakumudzinga ndaakumukanzisa nekuti haasi kukwanisa kuchengeta mwana iyoyo good evidence nekuti vanenge vachizviona ezvichokwadi akadzingwa nekuti anga asingabatsira uyu mukadzi wake akamunza kunokuyo because pakaoma namunzora sisi mwana ndizvo zvinoita ana mupango vanonetsa vanoda kuuya munomo vosikogara vakayanika makumbo neozive kuti chii kana zvikanzi zvoni mushamukadzi varume vanenge vakuti aiwa mushamukadzi zvavo ende musoro wemba mukadzi murume ingoriwo zvavo muswe murume ngori musoro wemba mukadzi kuti mushamukadzi yezvinezvo nzeve dzinomira ngotanga kupopota chichi nekuti tisi varume vanongoziva zvekurembedza iro gumbo retatu chete but kana mukaona misha yese inovakwa nevakadzi aiwa misha inovakwa nemukadzi indakazvitaura zvakati kati mushamukadzi zvekuti kwahenzo zvekuti musoro wemba mukadzi zvokuikwa murume musoro wemba zvazva ndezvekunyepa zviya ndezvekunyepa zvazva ndezvemadhokonono zvazviya musoro wemba mukadzi ndianzati hamuna salt ndianzati hamuna jira raboka ndianzati pilo yaboka murume anozviziva izvozvo hazvizivi ongonzi kwai murume ndiye musoro wemba pakuti kwai ane gumbo rinorembera rechitatatu kana vakadzi vanawo makumbo anorembera mairi chimwe chinhu nigeni sisimeri ndechekuti ka isusu vakadzi tinozvidzikisira nekuti tinenge taakufunga kuti because ndakambonoshanda wedding yemuchechi kana ingava yemukoti ndakaunganirwa because hama dzangu dzinondiziva kuti ndenge ndiinanhingi because kana ndikazomusiya murume uyu ndoita seka munoziva kuti you could do a lot than unotozofunga wega kuti kweyo varume vacho ni ohongu unenge uchiti zvoni ndimbokwenywa pati havana help havanopa she can do much better by herself pane kuti aswera achichengeta musoro bhangu yemupango ari mumba imomo asingambomupe kana nechii chaari kumuchengetera imomo chii ngaabude kupera kwemwedzi aiwa ngachilizo rapera dei atsvaga rumu abuda zvake studio apartment netoilet yake neshawa yake onogara zvake mumake ega achita omboita peace of mind because anotonzwa kuti ane pain unosati kumba wokuti uchisvika kunodawo kuti gazi zvakubasa uchisvika kumba unosvika kumba nemufaro unona uchisvikawo kumbawo nemufaro usvikawo kumbawo uchikwizwawo makumbo so andoona muchibvunzana kuti kuri sei kumbasa muchitaura makuwa muchiseka kwete kuti ukatosvika kusvika pagere takafunga kuti eish kunona dzifesi remunhu apa unobva watopinda mumba mari pafoni negirlfriend maimwana anti achanyari otoita kunge pasati ari kunzwa ona zvakaoma guys disrespect iyoyo vakadzi dzidzai kuzvimiririra mega vakadzi ngatishingei mhani kwete kuti tiswere tichibhitwa bullying nevarume mumba umu tichiitwa abuse nevarume mumba zvinorwadza sei kuti munhu akagara pasofa akatereka makumbe wendori kubhadhara rent kokuzoflasha mvura kokuzoflasha chitokumiramira mirizika mbasina chete kunge ndiye anobhadhara rent achitexta iwe wakagara pasaiti kunyange kana uri kumusoro kudenga she needs to be very strong uyu munin'ina wangu ngaave strong uyu be strong iwe and hazvinambobvira zvambotanga newe kunzi handizvoni munhu inini handisi kuda kunyepa inini ndinototaura kuti munhu ngaasiyane nemurume hausiri iwe wega watanga isusu tiri masingle mother but we've done a lot a lot ini ndine vana vairi we've done a lot pasina kana varume vacho nivavo vanotokudisturba ndiwe kokusara mumain bedroom maimwana
kusara bedroom. Alright, tikatigoenda pane ya Chari phone number dzakapinwa hapo Chari phone. Alright. Kola, thank you very much Kola maita basi. Okay. Right. Ngetimbonzo phone. Chari phone tinzwe. Imi kwai murume wangu ndine 7 years ndanzwa ashandi. Ukona dzurime zvisingadi kushanda zvikuda kukwira kwazvinoita. Hello Kola. Mushe kanjani? Hangu kusvikira ndikutenera unodadzokere kumba manzwa nekunoita kuenda mudzimba dzevanhu ndimazogadzokere kumba adzokera vana vachiri vadika ngaambochengeta vana vari kwavari koko theyare very much okay ikoko achishanda achiprepare for whatever it is ngaatosaina madivorce papers vatorambana few years down the line vana kana vakura she will find a way kuti vana vauye vangani vane varume vakaramba kusana mapepa but vakakwanisa kuunza vana vavo vangani vakawanda vakaunza vana vavo vasina kana signature yemurume pabepa ipapo saka zvekuzanzi vana vanozoya sei ratodhama munhu oita depression just because anzi vana vana vachiri vadiki anodona achifamba shuwa akafa naizvozvo munhu otosvika hapana chinhu chakwanza choti murume anotova negirlfriend uripo apa ndowakamuunza inika vanhu musatova maadvisors basi ngaadzokere kumba akanoona nhamo akuda tonopidza ariko kumba achazeta zvitwa futi but ngaasamudzose futi vana vanouya kune malawyers anokuita mapepa vanouya because right now vachiri vadiki pamachazoda kuunza vana vakana kuti after I think 10 years chaidzo not now saka chingove nemunhu chete akangochengeta munhu achingoti kwai munhu nokuti ndosvika kuti vana anenge vakatosiyana iko zvino akateta muvhu onotopora zvotokangamwana gore ranenge kuda kunza vana anenge ateta muvhu one life yake andowana anozongotega vana vangu vainde unoti kuitira vana veutsinyika wangu mwana akauya abhedza kuti anzi haasa akauya ino wangu aripo pano mwana wangu akauya ndakaita zvemalawyers mwana wangu akauya ndisina signature yake mwana achisvika ndikatenda mapicha ndikati auya mama tii kupigwa zvekuti anzi kufa nestress akuna zvinhu zvakadaro depression kuda kufadza vanhu akuna zvogwadzasikana ndakasakura nyaya dziri dzangu ndikarara nebhipi zvakaoma. Thank you very much Kola, waita basa pakaipa guys. Apa imagine worst depression yekuti unenge uri kure nehama, hauna kana hama iri kuno mai mwana, hauna kana ani kutaura naye mai mwana, unongochunga ani mawati kaenda zvivharira mota ndochema, unongochungori woga mai mwana, kwasira nekumusha kwokuti ndakabuda kaenda kusaluni mai mwana ndombono varegwa ndosaluni chiwavana vachitaura tichitaura kunyaya chikontribhuta chichona chi kuno zvasiyana hakuna mai mwana, haubudi uchienda kunogara musaluni nda kunogara musaluni usingagadzirwe musoro ende musaluni munenge muchitaurwa chirungu mai mwana kana kuti muchitaurwa chimuchiti usingatonzwi ani mwana zvakatosiyana. Unofana depression kuno indonasati munhu ngangodzokera mai mwana munhu ngangoenda kana gore rachadza kunga ndada kunza vana maybe it's gonna be after 7 years 8 years vana vakura there will be another way yekuvaunza serious. Kune vakawanda nezama single ladies akaunza vana vavo zvechokwadi vana baba chiramba nemasignature asi vana vakauya nokuti imi guys musada zvokuningira ngangorifuka visa guys munhu angozvidzokera apangopiwa 60 days ake adzokere kuAfrica simple nokuti zvakaoma. Handizi kokana ka apply nayi mavisa ivana let's say apply visa ivana kuzvino vana ava vouya vopinda handika otora leave vopinda vapinda ogara nevana 2 so vadzosera kumusha vanodii zvinozodi vanopiwa madhezeri ozoti kana kuti after makore vachipota chiuya chidzokera zvinodii nayi guys. Zvinoita sei let's say ogadzirira vana mavisa right now vana vopinda handiti vana vapinda otora leave oita kana kuti 2 weeks 3 weeks nevana odzosera vana kuAfrica vana vatopinda ka vatove mu system ka vonogara zvavo kuAfrica umopota vachiuya vachidzokera zviri sei kana zvoda kuti vachouya kudhara vanenge vakungopinda because vagara vakatombopinda muno. Allowed. I think there's not a name sorry in Latke. I think that is the should name sorrow. Right now, to Gazram, Vanambo Pinda. Vapinda Munum Otra live here 2 weeks on Bogaran, Badevana. Antica, what battery system could add. Or to Savanakumusha.
hanzi ndakabakaborwa when I was still kudhara, when I was handizivi ndasingange chipfekete chakanga chiripo ichi chakudhara ichi ndokudzosera ndeyakudhara ichi chakudhara ichi kabogwa kudhara was hanzi why would he go back vauya no kuti vana kavanenge vatove musystem atopinda ka andiona vanenge vatopinda musystem ka ochinyatsa kurivoka visa vana chiri panozoda kuuya zvotanga what the kids are not in school, especially the 5-year-old, that you cannot just send them back once then aiwa risi ndaona vanhu vari kuendesa vana vari kuuya vachienda kumba ndakaona vanhu vakawanda ini ndakaona vanhu vakawanda vachitoti vana vapinda muno vana vachidzokera kumusha ndakaona vanhu vakawanda vana vachinzwa kumusha ino matori kumusha izvozvi amen kumacos uku kuri kuitika zvikukuturisi kumacos uku kuri kuitika zvakawanda zvamusingazivi kumacos uku vana ndakavaona vakauya inini vakapinda muno vakadzokera vari kukuafrica izvozvi achitoti vachazouya zvavo kana kuna December vari kukuafrica uku amen ndikaiti gonzwa kuti vamwe vanoti chii amen right fonai guys kana aripo vamwe vada kufona guys ari kutonetsekana nenhingikiri nekumba kuri kunetsawo kuri kupisa kumba uku inguva yenyu fonai guys kana aripo ari kutoti ndikunetsekana kwangu stay. You cannot stay outside the UK for more than 6 months. You need to explain. Amen. This was you. I'm going up. Amen. Right. Can I remember phone? As they are allowed to go out for 160 days. I don't know. Kavara mwenda one in the 160 out. So vote kakuno kuvuta shtuki so zokera futi. Amen, guys. Amen. Kuti zvimutemo zvemuno zvakadhakwa mai mwana. Zvimutemo zvemuno zvakadhakwa. Varipo here vada kufona guys, varipo here vada kufona, vari kuremerwawo, vakaremerwa varida kutotorawo mutoro nanabhangwa. Ivhoni it's high. Unozati it's high nemhaka yei. It's because macos ari vulnerable. Andiwana zviri pa open. Andiwana kuuya kuita macos akauya zvichionekera munhu wese achiona achivhurigwa vanhu vachipinda whatever zviri kuitika muri kuona divorce high yemuuk yakawandisa even everywhere even kune vagari vemuno vagara kudhara muno but zvinhu zvokuti zvinongoitika kuseri zvichipera hamuzvione because hamachiti tinenge tisingatombovasiva hazvitauriki zvinosiyiwa esi rinenge rabva kuafrica harinawo kuziva harina chiyo kutaura harizivi system rinotouya ndichemawo kuti ndibatsirewo hama dzangu unosaka zvakanyanya kuita sokuti kumacos divorce but divorce irimo muuk mese muno muuk mune anti-marriage spirits arimo that's why mavakadzi vakwanda muno muuk vane maprofessional vachishandira vasina basa because vamwe vacho vana akatosiyana nabhangu apa because vana bhangu vachona vanenge vachidi vachitonetsa let's say chidivorced pamwe anogona kuwana kamurungu kake zvinogona kuita but singazomanikidzima kuti apinde murebound yekuti akurumidza kuwana murume. She needs to heal and take her time. Remember marriage kana tozogara guys varume atina zera navo munozati unogara nemurume makore guys uchikungwa tunozwa munhu usingamusivi. Do you know that kuti you can stay nemunhu for years uchifunga kuti ndinoziva munhu ikauyu munhu usingamuzivi guys unozongosangana nezvimwe zvinhu zvokuti unozongoti ndiye munhu wandachigara naye ndiye murume wangu here zvokuti unobata musoro ukashama. Varume vamunogara navo vazhinji vacho guys you don't know them hamuvazivi vane rimwe side the dragon that is in them that they unleash kana vari kunzoko the dark side darkest side ravanaro rekuti haurizivi iwe unoziva this lovely husband this romantic husband you know somebody who's you know kana ane the dragon that they unleashes out there usipe iwewe varume ava vekuti vanobuda rimwe side rekuti you'll be shocked kuti do I know this person, is this the person that I am married to? Oh kolanga chifona again kufanele beki. That's what I am saying, Cynthia. There's no need for you to ask me because that's what I'm saying. Kuti varume atizive maside. I cannot say I know him because I don't know the dark side, the darkest side. Running ashori na ran singasi. Anna. Hello, Kola. Yes, Kola, how are you? I'm okay.
You are not okay, Kola. You are not okay. I'm okay. I just want to contribute shangu nevarume vezimbabwe vari kumira nemusoro especially vemasiwesi vavava unomushaya kuti ndiye here vanga ndakambogara naye uyu asingaiti zvakadai anongochinja all of a sudden ende kana achinja even kuti mushaye pamabills anoita sei anenge akutokuudza kuti ndine marights ndine type dzevanhu ivavo ka ndekuda kungomirirwa musi wekurenew uyo munhu uyo wamavitana nezvake kana someone ari kuda kushanga ngaatanga aunza vana vake ombogara because anozomurambira kuti azoita mapapers for vana akatanga amudzorera for now vana vake vamunomu akuda kurenew mudzi kuti bamwana ine handichakwanisa dzokera izvai because hazvibude sesinela hatidombonyeperana tiri kuzviona hatinyanye kuti kwekutaura kana kuti kwekuchemera unongofungidzira kuti munhu maybe is going to change. Then at the end of the day, he's getting actually serious. So it's better kuti munhu kana achiunza vana vake ngaunze vana vake aunza vana vake aona kuti ambogara asetla ombososa vanhu vekuita navo child care kuzoti kana vana vake vakura zvavo it's fine musi unongosvika vana 1 week oisa email yake akanyarara angagara atora picture yeBRP rake front neback atora picture yeBRP rake front neback panoisa email home office vanozoda NI number yemunhu iye right yes asi wakambofisira munhu pane munhu akatoitirwa nefriend yangu yakatozviitira murume wayo anga akuita kunge amena adodzokera akatogara 3 weeks adzokera izvozvo atoko kuzimbabwe ari kutoita idp izvozvo as we speak because angochinja murume wakagara naye 20 years in marriage murume uzongotanga kuchinja kuti utonzi haundiudze zvekuita iwewe hauzi amai vangu handikusume kana ndichida kutumira hama dzangu mari kumusha handiti sei but at first aimbotanga achiita kunge vari vese kunge zviri kuita sei kumabasa kwavanozoenda vaita tumagroups twavoto ndopavanotanga kuudzana zvisiririzvo ikoko saka I think ende kana achitoda email yacho ndichakusendera email yekuripota home office zvese izvozvo zvinhu zvakadaro munhu anofanira kugara ainazvo munhu ane COS ane akauya nemurume anozotanga kuda kumisbehave amunomu these people they don't know kamutemo emunomu kuti kari kanosounda silly but at the same time vanokoshesa mutemo zvinhu zvavo munomu havatomboda nyunzi dzese zvavajaira kutiita kuzimbabwe zvezvi kana kuti South Africa zvezvi munomu hazviko zvese izvozvo but sometimes other people they think akafara akaita sei he will change but at the end of the day that person he won't even change, he's getting worse. So I have a friend akatoitesa murume wake ana 3 weeks tongoti 3 weeks now ndafunga I'm thinking of something comment yanyogwa apa is true kuti kwanzi musanyeperana guys akavhera angounza vana murume yaadzokeri and is true murume akavhera angopinda adzokeri mira ndikudze ukurangarira kesi yanikiri ya Orinda na Titan ukuirangarira kuti Titan angoudzwa sekubwana Orinda akagwa on based on Nandi kusvika atozogara muno kusvika vatozodzokerana ukuziva vakatozorambana futi achiti mwana wangu ari muno handingainingisiya mwana wangu muri right guys angainde izvozvi munhu ngainde izvozvi guys aiwa kona ndafunga kona munhu ngatichitotaka kuita mapepa munhu ngaarwe pasi izvozvi ngaarwe pasi ndinotokusenderai kuinbox kwenyu kana achida muzoshaya naye ndisendere chimupe ndasunga guys munhu ngaadzokere kona dzoka kona uya inenge yapindurwa haite 5 minutes inenge yapindurwa that email but ndipe email address ndipe email address ndafunga munhu ngachitoinda point tara ndati pane munhu anyora pana ndati tufunga kuti no man and right munhu thanks very much kola please ndikandire WhatsApp email address kanda titopawo mafriends kana vanhu vakaenda kuZimbabwe tipe hawo tigare nawo takachengeta munhu wakadzokera kuAfrica Africa ndouyeko kanda kola masiyo esi takatopanduka makosi nashe takaenda kanda kola kuri WhatsApp kwangu alright let me send it love you kola guys sure guys mukuiziva nyaya iya ini guys munoiziva anotovenerete kugara muna chinzira ari kuchengeta munhu wake kona dzoka mangwana chechenyora email call mangwana munhu ngainde vana vataona basa kuti waiko zviwe vana vanogona kusaitiro tennis anenge atoroora mumwe mukadzi atoti mukadzi yachamudzati iwe usaindira vana vainde kuna mai wavo uda kuomesera vanhu anobva asainira
Kola munhu ngaindi revoke kola revoke munhu ngachinga anonyatsa kuuraya paAfrica ngachinda anyatsa kunouraya paAfrica anyatsa kuona kuti haisi nyama imi guys munhu ngachinda kuhura. Thank you Sipagwalas wagona man ndinotaura iwe Sipagwalas I love you guys munhu ngainde kuAfrica kola kudzoka muningina mangwana tanga vapepa muningi usatombochema kwanzi Melly is taking it personal kana Kenya iwe hausi kuti zvitora personal nezvikuti nekugodza kuita mwana uyu hausi kuzvitora personal nekurodza kuita mwana uyu. Imagine zvataura mwana kuti everything munhu otodherera kutaura nevakadzi mukadzi aripo acha nevakadzi kokusara mumain bedroom uyo achinda kuspare bedroom achini iwe ketsopafunga chavo unozvitora personal wangu unoiga kuzvitora personal unotambopinda mazviri kola andiona kana utambopinda mazvirika unenge uchitingano dzepasocial media chimbohurigwa nemurume uone kuti unozvitora personal ukanzwa nyaya yechihure chinenge cheturwa mumukadzika you take it personal kola guys vangani vatora personal nyaya tarai chokwadi mucomment section vangani vatora personal munyaya vangani ewa munhu mangwani gaindi halo kola halo dia Kanyaya Taita zivai kuti mwana uya akazvarwa muno kwete pafunge ipapo mwana uya muBritish ava vana ava vachada backup yababa vavo kana vadzokera uyu saka best option ndekuti vana ngavauye first uyu ozobuda child ndakamukona panyaya yechild chenjo iri kunetsa akabvera ona kola iwai vana vakabvera vauya murume yaro tisina dzoke musina vana vangu zvodii but pane difference iri slight difference pane nyaya yakaitika kuno iya yaTaita mwana uya akazvarwa muno ndo pane issue ava vana vakazvarwa kuZimbabwe saka zvinobva zvati uyu akadzokera kuZimbabwe anongochengeta vana vake kana achichengeta ariko there's no issue ongorambira vana vake saka ndo pane unopenga here ndo pane guys ka neno panzi kuyakazvarirwa muno ava maZimbabweans okay handisi kwaina kola nokuti mwana akazvarirwa muno vakazvarwa kuZimbabwe saka zvinosiyana ndandafara kuti wait aiwana munhu ngachitoenda mangwana chaichai mufudzi achitoapply zvokada moti zvikwanzi munhu muBritish mukadzi amenokola amene ipapo hatichazivi manje hatichazivi because nyaya chiyatovetiki guys because zvogwadza guys imagine kuti wauya nemunhu uya ukutaura chiripiti guys ingati chihure chekuti anenge anyenga chinokuuraya brain uri kuAfrica uko kozoti wave munhu ndokuitira muno under your care mai mwana ameno rikati timbonhu wamo timbozatafadzwa right hello kola ndepi yenyu munisei muchakuti inini I think macases aya there anongohandliwa zvinhu zvakasiyana inini I know of someone anditi akaita maissues iwayo ekuti husband yanga isingatekana any bills aingoita zvinhu zvake anditi akangosvika pane comment yasadza nenyama auya neghost zvake ari kuti if she reports to the police akati abuse and they use that to revoke his papers they won't let him stay nevana ndakazviita uri kunzwa sadza nemuriwo imbofona kana kole vakadona imbofona yezotuzoti vanzvifambisa sei can you please call in uyo ari pakati ndakazviita on case of abuse oripota seabuse then inorevoka guys inini ndotongomira nevakadzi vemakozi because ndawa zvakawanda guys ndaona zvakawanda kumasiwo esuku so ininika ndakutongomira nevabiya alo kola taura izvenyu tiende mberi saka ndandichita I know of someone akaita case iyoyo yokuti murume aisada kubhadhara rent or anything anditi and then vanga vatoya nevana and then she made complaints nyaya yake ikainvestigatwa akatonzi bank details zvese bank statements akatorwa zvese anditi ataura kuti haana
anondibatsira nacho zvese ndiri kuita ndega chichichi. Munhu akadzoserwa kuZimbabwe. As we speak, munhu akaenda kuZimbabwe ndofunga atone 6 months ariko. Uyo akasara nevana. Just because akabudisa evidence akati zvese ndiri kuita ndiri ndega. Hapana chaari kundibatsira. Because reason inonzi murume auye kunochinzi mubatsira nani ndizvo. Exactly. Saka iye akangobudisa evidence yese mabank statements kuzodla achisura agere. Saka ari kugarira muno munyika. Nekuti uyu akaproducer evidence zvese akati mari ndiri kubhadhara evidence yese akangonzi saka wakawire hapana. Munhu ari kuAfrica kutaura kuno uyu akasara nevana vake. Hey. Yeah. No, thank you very much Kola. Thank you. Rekati mboza mwari kufona. Thank you. Email address yauya guys. Kune vari kuda email address. Email address is now here. Email address yasendwa yapo. Ile email address taanayo. Email address taanayo. Right. Ish. Niyenza cho. Kundinozo ndakazoloka kana ndakaloka WhatsApp zvinhu zvacho. Kune nyaya dzavanhu dziri sensitive ndakaloka WhatsApp. Hello Kola. Hello, that's Mushe muri sei? Nakuwa zangu naye just one point. Kuti inozviche andakuzwa nyaya sindangotozonda kukwasa. Mangobatira pakati. But ndakachida kuti I think vanhu vechikadzana vanhu vari kuuya masiwo yetu ndombalaizi kuti mumba mabhiri ese asizita rako. Because murume uyu dai anga ane mabhiri ari muzita rake handiti. Ukaisa kanjo keti muzita rake, ukaisa chakati muzita rake, haana paanotisvitsa izvozvo. Now listen where the tricky part is Kola. Unachakaitika vakadzi ndo vakata vakauya vakaona nemasiwo ese anditi. Achiuya mukadzi akatanga kutanga kustable kuti ave stable kuno before muri yauya. That means mukutsvaga imba in everything zvese waisa star rako. Andikuona. Handizozivi. Ndoda kubvunza Kola. Zvinoita here kuti ndida kunobvunza guys mbombera ndombozvibvunzirawo imi Kola ndombozvibvunzirawo inini. Zvinoita saka ndidze kuti ndoda kuita president kuti inini izvo ndinoda kuti nditobvisa kurenti kundise kustara baba kuti vabhadhare renti zvosana mabhills. Saka ndoita sei? Mabhills anditi nemendoro. Mazese ine gas ndimakaita. Makonza mama ega on. Ndoda ega ndikwanisa kuzvibvisa ndisa ivi. Kuzvibvisa nomova ika. Ndiri kuda zvese handiti. Mutsapna vaisa iwana. Kuzenya kwananga ari 0 mosakwanisa kuti kutransfer. Aiwa azvikwere hadina. Zvikwere hadina. Aiwa ndini botsi names daizvi. Aiwa. Munokwanisa kuchinja. Kana chinotadza. Kuti normalize kuti munhu kana aine mabhiri ari muzita rake handiti. Munyika muno haufa wakatizwa nechikwete. Vanokutera. Unongosvika zita rako. Zvanzi list yake iri every 6 months. Stop them kuti panopera list. Baba, pananga vachiri kuwirana. Baba, chisaiwo kuti ndini baba akafana. List data zvekusare. Kana lipa musare akaregera kubhadhara rent problem yake iye baba. Right. But because everything zviri musare rake iye. Right. Mama anongodzikama anongoti teshongo musoma ngongoti. Achingoziva kuti munhu anobhadhara mabills. Paita comment panapa Kola terera unzwe. Hanzi married people should have one bank account. Mira ndindiremberi. Why kuita terera unzwe. Why kuita mari yake imi makaroorana ndo panotangira chipambi Kola. JJ Juma ndikandikudavide on behalf of abi yangu vakadzi. If it were up to vakadzi handika zvese izvi zvaive possible zvaitika. But varume ava they are very selfish. Avachambobvumi kuti muite half kuti iwo hatodi izvo kuti muite kadi 1 because mafara chacho nozomaita sei. Ko mari yechiura nizoiwanepi? Akabvumi. Ndodzingwa zvina basa Brita sokuda ndisina kana chikweleti kana bhiri. Zvokuti anondidzinga hake ndonotsvaka kumweko zvebasa rei. One bank account. Iwe ndionekwa kunzi mari yako yese wakutozwa kunzi tumira mai vangu kumusha, tumira mai vangu kumusha, iwe mai wako vaisire 50, inini vangu ise 100. Kuti joint account ndio isingatobudi Kola itai kumba kwenyu koko. Joint account isingatoiti. Inini yangu something chiri different sendakatanga kuita. We were together for years and years and this pesa hapa time pesa separate but just ndikakati all right. But those I just have my some joint account.
but umwe mwana utambira paanotambira anditi toita mari mubank account yemabill kana wasara nechange yako wasara nechange yako but chameka short everything zvirudiwa pamba kana kuri ana mai vari kumusha tatumira but we've been together for past 22 years and for the past 22 years taingoti uyu amwe yake maaccount yake but pamba tine kuti uyu ane mabhiri anosara nhingi pane mabhiri anosara nhingi ikona kuti semutransation yenye zvimwe zvinhu zvatichoda kuita but zvimwe zvatichoda kuita toda kuzvitsvakiri pamwe chete kana we made a decision kuti no we need to have a joint account but it's something chekuti munofana kuva agree amega maona all right what we want to do. Yeah, mubvumira mejenda account kuti akaenda agenda account kuti mari ibude unongochiona zvese everything uchida kuzoti mari aende saka ma girlfriends anenge achagova amubvumira ngachagova pei but iye akanga aina mabhiri ari kusara ake pamba ipapasi anototi amadhabhadhari because anenge ashaya akadzwa bani haasi akanzi maini saka unotoita effort yekuri mabhadhari but kana madhozi ese ari kuuya akanonzi mainhingi zvese ndosaka vachitambara vasingabhadhari chinhu aiwa kudzai zvekuti kai mabhuzi make mortgage mabhuzi ndichaita angu zvinotoraka zvangu mafoni mafurniture emba nditotoitawo credit score yangu bo nditotoibuildawo pasaidi nditoibuilda pasaidi hazvitobotadzisi kuti ndibuilde emba ndikikiri credit score yangu pasaidi nezvimwe zvinhu mabhuzi opo pake ndimo ndichitengawo vana tv vo ndichitengawo zvinotengawo nchisamba ndikutobuilda but normalize kuti chero wauya ro munhu wauya fresh anditi murume paanouya mabhuzi mamunhu aenda kumusara ati boka haakwanisa kuzozvitika izvi zvekuti anenge kuzozvinza muzinobabhadharwa nini but kana wapadzvisa zvitse musara rako ndopaona sununguka vachinongonoti dai boka anenge kuzoti yangu ifirilani ronda zvandoda naye because haisina bhiri rinonzirakanzinenge pamwe because every bill rinouya pamba rinenge riri musara rako iye hapana zvapo yeah zvakaoma but are you aware kuti vakadzi vakuita zvese izvi because of varume ndio vari kutanga kuita zvinhu hwakadai sokuvakadzi vakadzi havana kufunga vaine pfungwa idzi mufunge vakadzi ndo vaziva vari vakadzi vaida kuvaka vakadzi vanomira nevarume vakadzi vaita zvese asi kuti vanhu vari kubva kuafrica kugaidzi vane unfinished business muri kunzwisisa kola mukadzi akanga achiabhusa murume aiabhusa mukadzi ari kuSouth Africa achiita madirajo chinachiita sei vapinda muno antika vapinda muno mukadzi antika ndiye abatawo nyanga pane unfinished business ouya futi muno munhu yaokontinua kuita zviya zviya what do you think mukadzi will do mune anti-marriage spirit andifunga kuti anti-marriage spirit varume kumusha ukakuti vanenge vachitamba vakadzi vavanhu vachivavhurira vachita but musha wogota kuti unofaitira marriage dzako but vanhu vazoya muno vanozozona kuti aiwa but there is a way out I don't have to suffer ndizvinhu ndichingoabviswa nenyanga ndofana kuti munhu anzi because vanhu vanenge vachivhurika a little bit handifani kusafa I can still move on I don't have to go to mind to the person I can still also have a life and I still get respected. I don't have to be attached to anybody. But I watch me and go for something on anti-marriage. It's only because when I go to start to I'm saying no to that. It's your way to take that all along. And I check your letter that. For so that's when I'm anti-marriage. Come go to our time, I'm not checking with anybody. Yeah, vakaoma. Amen. Yes, how are you? Amen. Rikatinzwe kola. Pakaipa guys, pakaipa. Right, varipera mwada kufona guys tinzwe chima COS is guys. COS is what's up? Tell us. Right, can kufonera ngachifona. Kwanza Edward man ndisikuvaona Grace. Right. Varipera mugaza da kufona ma-COS nyaya idzi dzadai kudai muri kudzinzwa idzi. We have munhu da kufona. Vari kuda kutaura experience yavo kuma-COS uku. I mean vakaita ma-COS anyaya idzi dzemujolo yes Agnes dzemujolo idzi kuti
zviri kufamba sei? Hi dear. Hai siswele nangu handisi musiyo yese but imwe engo handisi kuti iri right iri chief but unogona kumusiya arimo and then unoendera kumaintenance unongoendesa NI yake whatever chaanoshanda akadi anongotorerwa chete kuNI kweshemaraisi vanongotora chete mari. No matter what autaure naye hauita sebasa anenge achimbotorwa mari anomboda ega munyika macho kana achida kubuda because netika pavana unogona kumutora wochengeta vana ezesingle parent. Vana vamwe vatamba vamwe vanhu vatambura nevana ezesingle parent. Vana vaya vakura kutanga kuti I want my dad vakacho vazotona kuti amai ndo vakandidzingisa another engo ini ndinomusiya ari muno ndinongoenda chete kuNI kwake ndongonotora chete mari ndakanyarara chengeta vana vake ndisizova muchichengeta chese vanhu. Imwe engo ndo zvanaida ngotaura hangu Simeli. Alright. Thank you very much Kona. Pauyawo imwe engo iyo guys muri kuinzwa ikutaura right. Ngasiwo ikava vachichaura guys panyaya dzekuti mana bhangu ava vakushungurudza vasikana ava zviri kudai ngatipotauraiwo nyaya iyoyawo masiwo ese aya vakadzi vari kuabusawo madependents avo. Handi zvinongopindirana. Vakadziwo vacho futi imi hamusiwo masaindika. Imi musafunga just because ndaichikumirirai panapa imi muri masaints. Hamusi masaints futi imi vakadzi imi hamusi masaint. Muri kuabusawo futi madependents. Umwe anenge ane kamurume kake kanotori nerudo. Kamurume kanotodziva kuti katoshawa hope kachitotunga kumawarehouse. Kwai kunogwadza kumawarehouse. Kachienda kumawarehouse achienda kuna Amazon ko. Achienda kunonzi kwai kumameno kunoenda kuenda kumakula kunonzi kunichima anzi machia macodes anzi anobuda Isaiah anzi macode room vachienda kumacode room uko animaona kunotorwadza imimi moya muchiva abuse futi varume ava simply because iwe ndiwo muridzi wesinyi zvatoti anopanduka so simply because iwewo ndiwo muridzi weCOS wakutoti murume ngaatita yese abvawo kumawarehouse uko handika abvawo kumacode room uko akaneta anga achitakura nezvidzo zvemombe handika musana wose waparara uyu musana waparara notakura village kuAmazon uko osvika mumba onzi bika wacha usiku chindikwira imi vakadzi kuabusawo varume ikoko nokuti munotoabusa varume ava zvokutodaro vamwe varume vakutongopanduka because of the abuse yakutongosafawo mukati memaoko evakadzi vavanawo makubasa uku muri kunyengerana makosi nashe munonyengerana paya kana mapa break paya munotaka kunyengerana kuti guys varume avaimbotonesa moto it's time for us now tisiri panyanga ngativaonesei faya motaka kuchinyengerana muri kusvikona zvavo tangotaurawo kuti varume kana vachinge vaungana nonyengerana imi kana maunganawo motaka kunyengeranawo mobva matanga manje kuvaabhusa varume avo muchivaabhusa varume avo muchivaabhusa vaimwana zvakaoma kana kutonziwa huindi kubasa kune handonziwa huindi kubasa unoswera uri panochengeta vana indindoshanda kwandiona haatobvumidzwi kuenda kubasa ndionoswera mukadzi murume pamba ende mai anaasendera anobata because ndiye ateve house girl pamba iabuse guys itai figure out kuti vana mota vachimbo-chinjana sei kana uripo iwe otsara nevana yachinda kunaiti umwe night umwe day kuti zvibhalansi handimaona umwe osara nevana umwe osara mambodai handimaona pane kuti mungoti everyday uchingoti murume chatove chidzoi apa mari yacho haumpi ndiwo wakabata nyanga kana kuti ndiwe kushanda uko toziva kuti muri kutsiva pane ma-unfinished business akawanda toziva kuti muri kurwadziwa makarwadzwa kumashure komuri kutsiva but zvimwe zvachona ngatifungei guys animaona zvimwe zvino ngatifungei animaona pane mukadzi chakaitika mukadzi akarumira murume kuhome office kuti akarumira murume kuhome office wekunigeria kuti murume akadhipotisa murume achiti murume akadhipotisa murume achiti murume aita sei handika murume ndobva akudhipotwa murume ndobva ati haura it's no problem pakuzonzi achidzokera kumusha ndobva yanyorawo yake tsamba akabva ati ini kutodzokera kumba mukadzi iyeye mukadzi ningi certificate rake reILS ranaro handitika ifojari harisi original vakabva vataka kutonoongorora venikikiri vehome office tatogwa nemurume kwanike zvichokwadi COS nikikiri ILS yanga isiri original ILS yanga apinda naye basa vakakwira vose ndege vachidzokera vose kunigeria mumwe kusure
vakaenda kuNigeria vose vari 2. Hello Kola. Sasi muri palive? Yes, ndiri palive Ajazi, muri sei? Alright. Sandoso taura nemi aistonyara zvepalive. Ndakwana muda kukontribhuta nyaya iri kuitika iyi yeMaCOS. Yakamira seiwe? Hatimbotaura nyaya yeabuse iri kuitwa madependencywo newo madependencywo varume ava chihure chavari kuitawo muUK izvozvi. Zvakaomaneka. Komaseka sei kwanzvadzi asi muri kuhulawe? Zvakaomaneka. Maramba mongoseka ataura izvo chokwadi Ajazi asi murimo wei? Unomura sei nyaya yacho? Sorry. Varume vari musazotaura kuti ndonzani. Aiwa, handisi kutaura. Varume vari kuhura stereki muno mumaCOS akauya andika ende zvakarewo varumewo vacho vamwe vari kuabhuswawo futi ari madependency nevakadzi simply because mukadzi muri zveCOS. Saka munopaona sei? Zvekura zvakaipa kazvisi right. Imamuhurira gati. Culture yedu yekuita saka muri kuita simba chiri paicouture yedu. Saka culture yedu yakanzi ngachikurwe. Aiwa, kuhura hakuzi right. Kuhura hakuzi right. Hakuzi right. Vari kuita zvisiri right. Because munhu unenge wauya uchiti wauya kuzoita zvebasa then wozotanga kuita zvisina basa zvevakadzi kana kuti zvevarume. Aiwa, hazvisi right. Asi mari kainobva yapera pamwe unenge wauya uri murume wasiya madhamu kumusha then wakangotanga zvevasikana mari dzehe dzakuperera kuvasikana upopo saka unozotadza kutumira because munhu anisanda mari akuna asingadi mari. Unozotadza kuchengeta mhuri yaperi kumusha. Wakauya ari musikana futi anozotanga wakauya ari mukadzi anozotanga kupa boyfriend mari chichi saka hauzochengeta futi mhuri yawasiya mumusha mudhara wawasiya mumusha ningi murume wawasiya mumusha nevana wakutadza wachengeta saka kuhura kwagara kwakaipa handiti zvakatoipa. Aiwa, right. Handiti aiwa, tinotenda dziramba yakadaro. Zvoitwa sei ipapo ndopanonesa ndopakudiwa imimi majana. Aramai kuti munonyatsoziva mune experience. Patiri kutotaura nezvapa kuti zvatowanikwa pahura paitwa so zvasiyana manje. Munoziva kuti pakanzi pahura mazera akati kurei ana bhudhu edu hanzvadzi dzedu idzi vana bamukuru vedu achiandika we can talk one language tikaunderstandana tikaonesana because level of thinking of understanding inenge yakafanana. Zvo ma2K aya vana ungamuudza kuti chi mukomana murume ari kuhura? It depends nemareasons acho ari kuita kuti vahure because antu veMaCOS vamwe varume mune mareasons ekuhura here? Munongohura handisi kuti zviri right but vamwe vacho vari kuti vakauya munomu then mahours anenge ari mashoma then votekwa advantage manje nemaemployers. Maemployers vada kudanana nawo in exchange for hours and all that, and you'll be desperate and you want the hours. But that's not in most cases. And I think that is about 10%. Vakawanda varipo vakana vachitori pamabasa muno vachitoripo kurarama kusvikanya panguva ino isina kuvharwa kureva kuti anoshanda zvakanaka pakambani. Kuti makambani akavharwa anga asina mahours. Ukuona watosvika nguva ino isina kuvharwa kambani noti pagraft kuzi pakambani venyu pari kushandika zvakanaka. Saka chingori chihure, why the abuse, why zvese chinenge chiitika? Yeah, but my employers they do that. Even pandopinda mamabasa, you start like in more than 20 years in my employers they do that. My managers they do that. Kana wapinda pabasa, my managers they do that. Kuti anda try kudanana newe stuff in exchange for other things. That such zvinoitika saka zvesiri right, zvesiri bo. Okay. Vanoteka advantage yekuti munhu auya kubva kumusha desperate. Vamwe vacho because rent inodhura pamwe anenge asina pekugara kana kuti adzingwa paari kugara then onzi auya ugare neni and then akuteka advantage akurara naye and all that, and she has no choice and she has to do what she has to do. It's not my employers futi havasi right kuti vari kuteka advantage of vakadzi. When people vakadzi vari kuuya veMaCOS nyaya yemahours iyo yekuti anenge vachileka mahours panenge pasina vanenge vanyeperwa mahours hapana and then they
they are stuck, they can't get jobs, and then opezera homeless, havana pekugara, and then ona mumwe munhu anoteka kuti uya ugare neni, and then take advantage and stuff like that. So there's a lot. Pane zvakawanda zvokuitika zvakawanda sei. It's true. So zvinonetsa. But hatisi kuti zvakanaka zvaanobva vazoita zvokuti anobva atake advantage otanga kuhura, hatisi kuti zvakanaka zvakaipa, but sometimes zvakaoma kuti zvangofanana simele kuti munhu aita desperate zvekuti asina pekugara homeless. Unoziva homeless munome kuti munotonhora kamunyika muEurope muno UK muno Europe munotonhora. Aita desperate zvekuti ashaya kana homeless ashaya kwekugara and usina pekugara, and then ozoona mumwe munhu anoti uya ugare neni, and then munhu wechirume iwe uri mukadzi, and then wakutoitwa mukadzi, and then you have no choice, you have to do what you do, but it's wrong. But vari kutekwa advantage, because vari kustruggle. VemaCOS vazhinji vacho not vazhinji vacho, but some of them, they are struggling. Zvekuti zvimwe zvinhu zvavanozoitiswa through desperation, macheches avanoenda like macheches emanajimbi chichi ndo akawanda kunoka kuEurope. Vapedzisira vakushandiswa ukoko, vakutekwa advantage, vakunzi tomwa pekugara, then later akutoitwa mukadzi akurarwa naye, and all that. But anenge asingadi kuita izvozvo, but through desperation manje kuti handina pekugara, saka ndakutoitwa mukadzi ongopiwawo mari mbichana, all that. So sometimes it's desperation. Vakutekwa advantage. That's what I'm trying to say. Vakutekwa advantage yekuti vanenge vachistruggle muno. Even kuhura, vamwe vanhu vanozopedzisira kuhura vanenge vachistruggle, kuti anenge achistruggle, ongoona kuti hapana zvandingazviite, ndoda kuchengeta mhuri kumusha, saka ndakutoitawo zvandakutoitawo panapa. We are not saying kuti zvakanaka, but she's right. Kazhinji kacho kungotekwa advantage. Amen. Unoionawo senyaya yacho. Aiwa, ndizvo zvochega mukutaura kuti maadvantages arimo ari kutogocheka, especially kumacompanies uko. It's very true. Kumacompanies even kungosangana nemunhu kana pabus stop pamwe unenge uri homeless, because vari kustruggle zvekuti, because problem nyika system yemunomu chetongoti kana uri kumusha vanhu havakutaura system yakamira sei. Kana uchibva vemaCOS basa rakapera, munhu ane indefinite leave to remain, like kuUK kwatiri kuno, munhu ane indefinite leave to remain, basa rakapera cancel paugara ipapo, cancel inokontinua kuramba ichikubhadharira paugara ipapo, because nemapepa emunyika, and you qualify kubhadharwa ana council tax and rent. They will pay rent. Zori dzimwe mari dzobhadharwa dzotosvika 1,000 something per month dzavanokubhadharira, because unongotorwa like mugaro wemunomu, like varungu vemunomu, maenglish vemunomu, unongotorwa the same. Saka vanhu vemaCOS manje, they don't qualify that kuti kana auya munyika munomu zvakaoma. Next year vamwe vanenge vakutoqualifya, next year 5 years vamwe vanenge vatokwanisa 5 years. Zvakadaro zvinenge zvaanani. So desperation yekuti they cannot get help from the council. When kana zvaoma, they cannot get help from the council, they cannot get benefits. I think it's similar, you know what I mean, kuti ma benefits like basa rakapera, unongoenda ku job center, and then you tell them basa rapera, and then ana universal credit and stuff, then ototanga kutopiwa ma benefits. It's not much, but it will help you to buy chikafu, and also if you find somewhere to live, universal credit, flat, they will pay. The government will pay for until you get a job. You know what I mean? Unoziva many time after basa rakapera, I mean, kana uri nemapepa muno indefinite leave to remain, or yakanzi 5 years Kenya mo, yakanzi 5 years kana settlement, yakanzi 5 years, ma 5 years or whatever. Kana uri vanokwanisa kubatsira kubhadhara rent, kubhadhara council tax until you get a job. Even if it takes more than a year, even if it takes, we are not saying that even if it takes 6 months usati wana basa, they will still pay your parukugara ipapo, the rent and the council tax and stuff, and then also look at every month they'll give you
so much. It's not much, but until you get a job. So they will look after you. Okay. No, thank you very much. Doctors, doctor, you don't badare kuma doctor, go, you don't pay for your prescription. They pay for your prescription is free, and so we can only so zvasiyana manje COS avazo qualify all that. So when the job ends, that's it. You are in the street and you're homeless, and I'm street homeless, and you even kana kune hama mufunge hama dzekuno kusoka you have got experience of hama dzekuno they won't help you. Indine hama dzakawanda. I've been through a lot. My life is okay now, but I've been through a lot. I struggled a lot, and I've been through a lot, and I know about friends. I know about hama friends. They like you. The other friends who are good, a few, but most friends vanokuda kana zvoshiri right, kana zviri right. You know what I zvandikutaura munozviziva already. Man, my friends, they like you when things are okay. Kana uchisenza une mari, uchivapa mari, uchienda now out and all that, they will like you, and you have more friends. But when your life goes rock bottom, when your life goes bad, and you basarapera ausina mari, vese vanobva vatutiza mu life now. And myself, I've been through that before. I've been through that. Don't put me through that so that I know people, so that I know who likes you. Genuine friends in the deep, genuine relatives in the deep, even hama dzako chaidzo dzinokurasa kana zvinhu zvaoma zvaipa dzinokurasa dzotiza dzese. So yes, let me make it short, and then I know other people, they want to come in. Let me rep this one. To make it ningi, kuti inyama COS inonetsa, like yangachitaura kuti when kana mahours amashoma basa rapera, macompanies ari kuvhara, macompanies ari kuvhara, macompanies ari kuvhara, like nyaya yanga muchitaura kuti nyaya yemacompanies ari kuvhara. So kana company yavhara, to get the next job, it takes weeks, it takes months. So unenge uchirarama kana uri maCOS unenge uchirarama I'll qualify for the government. You are in the street. Yeah, ndapedza maita basa. Thank you Anzazi yangu, maita basa ne contribution yakanaka kudai. Thank you Anzazi yangu. Right. Tanzwa contribution yabva kune Anzazi tainzwa. Kola, hello. Meli handina chekutaura, ndada kungoti vadzike. Thanks Kola. Thanks Kola. Right. Guys, pana umwe wada kufona. Pana umwe wada kufona here guys, on depending on nyama sio. Right. Taishara nyaya kuti imimi makadzi musa muri kunyanya muri ku abuse awo muri ku abuse varume zvekutodaro. Andimaona. Please stop it. Siyana inazvo. Siyana inazvo guys, siyana inazvo guys, siyana inazvo. Handitika zvekuabhisa varume venyu kana muchinge masvika kuno kuvakadzi maCOS motanga kuvaabhisa muchiti kwanzi nokuti tine unfinished business. Vamwe vanenge vachitoshanda kana vauya kuno guys, give it a chance. Kana murume wako ari remorseful, achida kunyatsa kuteerera kana achida kudini, handitika achida kuita say, please work out on those. If you feel like handika kana usingadi let go. And Mona, if you feel like just give them one more shot. Mona, check them off. Zero pass. Check them off. Mustatanga nekungo abuser. Imakazi nekungo abuser. But maybe nyaba makaunza ma dependence. Antika because unengo nebundira mefiso. Budara kato saka South Africa takasara Zimbabwe. And Mona, if you feel like you want to give it a chance, do give a chance. Kana jatanga ubaya kumza tunda kupochi chance wangu. But this is what you do. Musangotanga ndikungova abuse kunzi yandi kusema kumbu yaundidai yauzondidai iwa ushantiwe iwa udai abuse chenozonyanya.
chikaenda futi chidzoi murume wacho hauchamudi. Ndina ndamurume chidzoi. Ndamurume chidzoi ndiani? Chekuti chinenge chakutongobereka vana, chinenge chakutongo bereka vana, chine chakuita zvese, chakuita zvese. Andimaona chiri pamba, chinenge chisingasadi, hanzi pamberi nekusanganisa mari. Aiwa, mari handizivo kumba kwenyu kuti munozvifambisa sei. Ameno kumba kwenyu kuti munozvifambisa sei ikoko. Asi panyaya dzemari panotinetsei, mutemo wemba imwe nemwe nemba yayo. Andiwana panotinetsei panyaya dzemari, but anyway, kumba kwenyu munongoita zvinokuoneraiwo kuti zviri kufamba sei. Pana mwe rada kufona guys, kana pasina zvauno ndambotendera nemi ndine ndozoya kusura mangwani. Maripo here? Varipo here kuva muda kufonawo guys? Vari panguva yakaoma yekuti anototi kumba kwangu kwanetsa, saka ndichazondoita sei? Varipo here? And zvemarelationship zvine callings, zvemarelationship zvine calling ndochokwadi, zvine calling chaichaiyo, zvemarelationship zvine calling, but chokwadi chiripo ndechekuti ndani chingokuudzai kuti varume ava vatinogara navo, varume ava hativazivi guys, hativazivi. They have a side, a demon ravanaro ravasira usingazivi, rekuti the day esi Agnes Muzondo, the day they decide to unleash them, it's like panenge anewe anokutadza side raunda kuona, anokutadza the other side raunda kuona, rekuti unoti haya paunenge usipoka ukaunzi munhu wako unoramba kuti hakuna asiri vane zvimwe zvinhu, the very nasty and disgusting things that they are capable of. Varume mugare makazviziva izvozvo kuti zvamuri kuona zvatinovaona zvezvavari handizvo zvavari. Kune rimwe dark side rimwe ravanenge vatori naro rekutoti zvakatooma. Andimaona mugare muchiziva izvozvo. Handitika kuitira ramangwana kana ukazozviona usave shocked, ubva ungorangarira kuti apa tisimili vakambotaura kuti shuwa nokuti vanokuburira hombe. Panonzi pafiwa nababa vainzi baba ava vanga vari elder wechechi, vanga vari mukuru vakanaka vakadai. Musi vanonzi vafa vari pakofini kunobva kwauya mukadzi anenge ane vana 4. Mukadzi vasingazivi china chichara chini wangu murume hauri. Tinonamata mutese mufungi havatomboiti. Anoshandisika kubvunza kuti vana 4 vakabva nekupi, vakaitwa nguvai. Mukadzi wacho vanenge varipo, vaakutaridzi murume, but anotozviita. Varume ava vanotozviita. Kuona kombi chitoburuka nevana fonzi ndivana vake, utodai mabhethi atoripo mai mwana. Asi munhu anga achimera achiparidza achiita akaimba kudai Jesu vanodona. Asi ane rimwe dark side ranga nariro raunga usingaziviwo. That's meant for you. Ndo varume for you. So guys, it has been nice being here. Ngaendopi yakasadzira kangu zvangu ndityi. Ndigadzira zvangu kuenda basa mangwana. I'll come. Kune vanga vakamira Prophet Jose. Prophet Jose handisi kuvabata. Vanenge vari somewhere kusiri kuHarare, because my message asi kutoita double tick, ari kuita 1 tick. So as soon as ndavabata, probably kusura mangwana chapindura message yangu, then yobva vauya. Ndanetsera vanhu vakawanda chiti Prophet Jose. Pamwe vachauya kusura mangwana, nhasi ndatedza kuvabata. Ndoda kuti vauye nhasi, ndatedza kuvabata. Saka kusura mangwana tosangana pano, handitika tichienderera mberi nemarife edu. Handika chidzoka guys, vane nyaya dzavo dzada kutaura guys, uyai we schedule madates pane ndiripo, then topinda nenyaya mudariro. Handika vane nyaya dzavo dzedzo tinoda kutaura, you want to share your own story. Handitika come uyai kuseri titaure nyaya. Pane nyaya mukadzi umwe ndifunga kuzoya naye kuJohani Masowe uku. iJohani Marange, kwai Johani Marange. Ari kuda kutaura zvemuJohani Marange kuexposa Johani. In fact, ari kuda kuexposa Johani Marange. Mukadzi akatozvipira ada kuexposa Johani Marange. All the adultery, all the uhure hwese, uroyi hwese hurimo, nokuti ndoma akakurira. Handika akazotanga kuvhurika meso nesocial media mukutaura mari kuti I want to come and say it as it is. Saka ndichamubata ndo yanaita. Ifanga takauya last week, but ndizoti dera chero ndakazoenda kushift. Akaba extra shift akaita akatopika fast tinonoki. Ndakazoenda kushift. Saka ndichanyatsomutsvaga futi ndomubata ndo yanaye. Handika. So guys, it has been lovely being with you guys. Thank you for all the support and thank you for everything. Come Friday with the live. Friday. Friday. Friday nentukubasa. Ndo yanaye neSaturday. Friday nentukubasa ndo yanaye neSaturday. Saka morara bo guys, handika. Take care of yourselves. Hanzi anonakidza zvokuti mukadzi yeye. Sure, unomuziva here?
unomuziva? Alright, anenge anomuziva. Alright guys, move neusiku hwakanaka guys, tobatsirandika.